Numeri, chitsauko chokutanga. Jehovha akataura naMozisi mutende rokusangana vari murenje reSinai nezuva rokutanga romwedzi wechipiri mugore rechipiri shure kwokubuda kwavaIsraeri muIjipiti, achiti, Verenga ungano yose yavaIsraeri nedzimba dzavo uye nemhuri dzavo, uchinyora murume wose wose nezita rake mumwe nomumwe. Iwe naAroni munofanira kuverenga varume vose vari muIsraeri namapoka avo vane makore 20 kana anodarika vanogona kurwa muhondo. Murume mumwe chete kubva kurudzi rumwe norumwe, mumwe nomumwe ari mukuru wemhuri yake, achakubatsira. Aya ndiwo mazita avarume vanofanira kukubatsira, kubva kwaRubheni, Erizuri mwanakomana waShedheuri, kubva kwaSimeoni, Sherumieri mwanakomana waZurishadhai, kubva kwaJudha, Nashoni mwanakomana waAminadhabhi, kubva kwaIsakari, Netaneri mwanakomana waZuari, kubva kwaZebhuruni, Eriabhu mwanakomana waHeroni, kubva kuvanakomana vaJosefa, kubva kuna Efuremu, Erishama mwanakomana waAmihudhi, kubva kuna Manase, Gamarieri mwanakomana waPedhazuri, kubva kwaBhenjamini, Abhidhani mwanakomana waGidheoni, kubva kwaDhani, Ahiezeri mwanakomana waAmishadhai, kubva kwaAsheri, Pagieri mwanakomana waOkirani, kubva kwaGadhi, Eriasafi mwanakomana waDheueri, kubva kwaNafutari, Ahira mwanakomana waEnani. Ava ndivo varume vakatsaurwa kubva paungano, vatungamiri vamarudzi amadzibaba avo ndivo vaiva vakuru vedzimba dzavaIsraeri. Mozisi naAroni vakatora varume ava vane mazita avakanga vapiwa, vakaunganidza ungano yose pamwe chete pazuva rokutanga romwedzi Numeri chitsauko chokutanga. Revhitiko chitsauko che27. Numeri chitsauko chokutanga. Jehovha akataura naMozisi mutende rokusangana vari murenje reSinai nezuva rokutanga romwedzi wechipiri mugore rechipiri shure kwokubuda kwavaIsraeri muIjipiti, achiti, Verenga ungano yose yavaIsraeri nedzimba dzavo uye nemhuri dzavo, uchinyora murume wose wose nezita rake mumwe nomumwe. Iwe naAroni munofanira kuverenga varume vose vari muIsraeri namapoka avo vane makore 20 kana anodarika vanogona kurwa muhondo. Murume mumwe chete kubva kurudzi rumwe norumwe, mumwe nomumwe ari mukuru wemhuri yake, achakubatsira. Aya ndiwo mazita avarume vanofanira kukubatsira, kubva kwaRubheni, Erizuri mwanakomana waShedheuri, kubva kwaSimeoni, Sherumieri mwanakomana waZurishadhai, kubva kwaJudha, Nashoni mwanakomana waAminadhabhi, kubva kwaIsakari, Netaneri mwanakomana waZuari, kubva kwaZebhuruni, Eriabhu mwanakomana waHeroni, kubva kuvanakomana vaJosefa, kubva kuna Efuremu, Erishama mwanakomana waAmihudhi, kubva kuna Manase, Gamarieri mwanakomana waPedhazuri, kubva kwaBhenjamini, Abhidhani mwanakomana waGidheoni, kubva kwaDhani, Ahiezeri mwanakomana waAmishadhai, kubva kwaAsheri, Pagieri mwanakomana waOkirani, kubva kwaGadhi, Eriasafi mwanakomana waDheueri, kubva kwaNafutari, Ahira mwanakomana waEnani. Ava ndivo varume vakatsaurwa kubva paungano, vatungamiri vamarudzi amadzibaba avo ndivo vaiva vakuru vedzimba dzavaIsraeri. Mozisi naAroni vakatora varume ava vane mazita avakanga vapiwa, vakaunganidza ungano yose pamwe chete pazuva rokutanga romwedzi wechipiri. Vanhu vakaratidza madzitateguru avo, dzimba dzavo nemhuri dzavo, uye varume vaiva namakore 20 kana anodarika vakanyorwa mazita avo mumwe nomumwe, sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Nokudaro akavaverenga murenje reSinai. Kubvira kuzvizvarwa zvaRubheni, mwanakomana wedangwe waIsraeri, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakaverengwa uye vakanyorwa mazita mumwe nomumwe, maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaRubheni vaiva zviuru 46,500. Kubva kuzvizvarwa zvaSimeoni, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakaverengwa uye vakanyorwa mazita mumwe nomumwe, maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa vaiva kurudzi rwaSimeoni vaisvika zviuru 57,300. Kubva kuzvizvarwa zvaGadhi, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaGadhi vaisvika zviuru 45,650. Kubva kuzvizvarwa zvaJudha, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaJudha vaisvika zviuru 74,600. Kubva kuzvizvarwa zvaIsakari, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaIsakari vaisvika zviuru 54,400. Kubva kuzvizvarwa zvaZebhuruni, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaZebhuruni vaisvika zviuru 57,400. Kubva kuvanakomana vaJosefa, kubva kuzvizvarwa zvaEfuremu, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaEfuremu vaisvika zviuru 40,500. Kubva kuzvizvarwa zvaManase, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaManase vaisvika zviuru 32,200. Kubva kuzvizvarwa zvaBhenjamini, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaBhenjamini vaisvika zviuru 35,400. Kubva kuzvizvarwa zvaDhani, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaDhani vaisvika zviuru 62,700. Kubva kuzvizvarwa zvaAsheri, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo uye nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaAsheri vaisvika zviuru 41,500. Kubva kuzvizvarwa zvaNafutari, varume vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo vakanyorwa mazita maererano nezvinyorwa zvedzimba dzavo nezvemhuri dzavo. Vakaverengwa kubva kurudzi rwaNafutari vaisvika zviuru 53,400. Ava ndivo varume vakaverengwa naMozisi naAroni navatungamiri veIsraeri 12, mumwe nomumwe achimirira mhuri yake. VaIsraeri vose vaiva namakore 20 kana anodarika vaigona kurwa muhondo yeIsraeri vakaverengwa maererano nemhuri dzavo. Vose vakaverengwa vakasvika zviuru 603,550. Kunyange zvakadaro, mhuri dzavaRevhi hadzina kuverengwa pamwe chete navamwe. Jehovha akanga ati kuna Mozisi, "Haufaniri kuverenga rudzi rwaRevhi kana kuvabatanidzira pakuverengwa kwavamwe vaIsraeri. Asi ugadze vaRevhi kuti vave vatariri vetabhenakeri yeChipupuriro napamusoro pemidziyo yayo yose. Vanofanira kutakura tabhenakeri nemidziyo yayo yose. Vanofanira kuichengeta nokuikomberedza nemisasa yavo panguva yose inobviswa tabhenakeri. VaRevhi ndivo vanofanira kuidzikisa pasi uye panguva yose yainomiswa, vaRevhi ndivo vanofanira kuita izvozvo. Asi ani zvake mumwewo anoswedera kwairi achaurayiwa. VaIsraeri vanofanira kudzika matende avo namapoka avo, murume mumwe nomumwe mumusasa wake pasi pomureza wokwake. Zvakadaro hazvo, vaRevhi vanofanira kudzika matende avo vakapoteredza tabhenakeri yeChipupuriro kuitira kuti hasha dzirege kuwira pamusoro peungano yavaIsraeri. VaRevhi ndivo vane basa rokuchengeta tabhenakeri yeChipupuriro. VaIsraeri vakaita izvi zvose sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Numeri, chitsauko chechipiri. Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, VaIsraeri vanofanira kuvaka musasa vakapoteredza tende rokusangana nechokure, mumwe nomumwe pasi pomureza wokwake nezviratidzo zvedzimba dzamadzibaba ake. Kumabvazuva kwakanangana nokunobuda nezuva, mapoka okwaJudha anofanira kuvaka misasa yawo pasi pomureza wavo. Mutungamiri wavanhu vaJudha ndiNashani mwanakomana waAminadhabhi. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 74,600. Rudzi rwaIsakari ruchavaka misasa pedyo navo. Mutungamiri wavanhu vaIsaka ndiNetaneri mwanakomana waZuari. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 54,400. Rudzi rwaZebhuruni ndirwo ruchatevera. Mutungamiri wavanhu vaZebhuruni ndiEriabhu mwanakomana waHeroni. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 57,400. Varume vose vanodiwa kumusasa waJudha maererano namapoka avo vanokwana zviuru 176,400. Ava ndivo vachatanga kusimuka. Kurutivi rwezasi kuchava namapoka emisasa yaRubheni. Ichange iri pasi pomureza wavo. Mutungamiri wavanhu vokwaRubheni ndiErizuri mwanakomana waShedheuri. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 46,500. Rudzi rwaSimeoni ruchavaka misasa pedyo navo. Mutungamiri wavanhu vokwaSimeoni ndiSharumiri mwanakomana waZurishadhai. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 57,300. Rudzi rwaGadhi ndirwo ruchatevera. Eriasafi mwanakomana waDheueri ndiye mutungamiri wavanhu vokwaGadhi. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 45,650. Varume vose vakadanwa kumusasa waRubheni maererano namapoka avo vaisvika zviuru 151,450. Ndivo vachava vechipiri pakusimuka. Ipapo tende rokusangana nomusasa wavaRevhi richasimuka pakati pemisasa, vachisimuka zvimwe chetezvo zvavanoita pakumisa misasa, mumwe nomumwe panzvimbo yake pasi pomureza wake. Nechokumavirira kuchava namapoka emisasa yaEfuremu ari pasi pemireza yavo. Mutungamiri wavanhu vokwaEfuremu ndiErishama mwanakomana waAmihudhi. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 40,500. Rudzi rwaManase ndirwo ruchatevera. Mutungamiri wavanhu vokwaManase ndiGamarieri mwanakomana waPedhazuri. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 32,200. Rudzi rwaBhenjamini ndirwo ruchatevera. Mutungamiri wavanhu vokwaBhenjamini ndiAbhidhani mwanakomana waGidheoni. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 35,400. Varume vose vakadanwa kumusasa waEfuremu maererano namapoka avo vanosvika zviuru 601. Vachava vechitatu pakusimuka. Nechokumusoro kuchava namapoka emisasa yaDhani pasi pomureza wavo. Mutungamiri wavanhu vokwaDhani ndiAhiezeri mwanakomana waAmishadhai. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 62,700. Rudzi rwaAsheri ruchadzika misasa pedyo navo. Mutungamiri wavanhu vokwaAsheri ndiPagieri mwanakomana waOkerani. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 41,500. Rudzi rwaNafutari ndirwo ruchatevera. Mutungamiri wavanhu vokwaNafutari ndiAhira mwanakomana waEnani. Boka rake rina vanhu vanosvika zviuru 53,400. Varume vose vakadanwa kumusasa waDhani vanosvika zviuru 157,600. Ndivo vachava vokupedzisira pakusimuka vari pasi pemireza yavo. Ava ndivo vaIsraeri vakaverengwa maererano nemhuri dzavo. Vose vakanga vari mumisasa namapoka avo vanosvika zviuru 603 550. Kunyange zvakadaro, vaRevhi havana kuverengwa pamwe chete navamwe vaIsraeri, sokurayirwa kwakanga kwaitwa Mozisi naJehovha. Saizvozvo vaIsraeri vakaita zvose zvakarayirwa Mozisi naJehovha. Ndiyo nzira yavakamisa nayo misasa yavo pasi pemireza yavo, uye ndiyo nzira yavakasimuka nayo mumwe nomumwe neimba yake nemhuri yake. Numeri, chitsauko chechitatu. Iyi ndiyo nhoroondo yemhuri yaAroni naMozisi panguva iyo Jehovha akataura naMozisi paGomo reSinai. Mazita avanakomana vaAroni aiva Nadhabhi dangwe rake naAbhihu naEreazari naItamari. Ndiwo akanga ari mazita avanakomana vaAroni, ivo vaprista vakazodzwa vakanga vagadzwa kuti vashumire savaprista. Kunyange zvakadaro, Nadhabhi naAbhihu vakafa pamberi paJehovha panguva yavakaita chipiriso nomoto wakanga usingabvumirwi pamberi pake murenje reSinai. Vakanga vasina vanakomana, saka Ereazari naItamari chete ndivo vakashumira sevaprista, Aroni baba vavo vachiri vapenyu. Jehovha akati kuna Mozisi, Uyisa rudzi rwaRevhi ugovaisa pamberi paAroni muprista kuti vagomubatsira. Vanofanira kuita mabasa ake uye vagoshandira ungano yose patende rokusangana nokubata basa retabhenakeri. Vanofanira kuchengeta midziyo yose yetende rokusangana, vazadzise mabasa avaIsraeri pakuita kwavo basa retabhenakeri. VaRevhi uvape kuna Aroni navanakomana vake, ndivo vaIsraeri vanofanira kupiwa kwaari zvachose. Ugadze Aroni navanakomana vake kuti vagoshumira savaprista. Ani zvake mumwewo anoswedera panzvimbo tsvene anofanira kuurayiwa. Jehovha akatizve kuna Mozisi, Ndakatora Revhi kubva pakati pavaIsraeri, pachinzvimbo chedangwe romukomana rinoberekwa nomukadzi wose weIsraeri. VaRevhi ndevangu, nokuti matangwe ose ndeangu. Pandakauraya matangwe muIjipiti, ndakazvitsaurira dangwe rimwe nerimwe muIsraeri, angava munhu kana mhuka, zvinofanira kuva zvangu. Ndini Jehovha. Jehovha akati kuna Mozisi ari murenje reSinai, Verenga vaRevhi nemhuri dzavo uye nedzimba dzavo. Uverenge vanhurume vose vane mwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa. Saka Mozisi akavaverenga sezvaakanga arayirwa neshoko raJehovha. Aya ndiwo mazita avanakomana vaRevhi, Gerishoni, Kohati naMerari. Aya ndiwo mazita edzimba dzavaGerishoni, Ribhini naShimei. Dzimba dzavaKohati, Amurami, Izari, Hebhuroni naUzieri. Dzimba dzavaMerari, Mari naMushi. Idzi ndidzo dzaiva dzimba dzavaRevhi maererano nemhuri dzavo. Kuna Gerishoni ndiko kwaiva nedzimba dzavaRibhini navaShimei, ndivo vakanga vari vedzimba dzavaGerishoni. Kuwanda kwavanhurume vose vaiva nomwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa kwaisvika 7500. Vedzimba dzavaGerishoni vaifanira kuvaka misasa nechokumavirira shure kwetabhenakeri. Mutungamiri wemhuri yavaGerishoni akanga ari Eriasafi mwanakomana waRaeri. VaGerishoni ndivo vaifanira kuchengeta tabhenakeri netende, zvifukidzo zvaro, chidzitiro chapamukova wokutende rokusangana, zvidzitiro zvaparuvazhe, chidzitiro chapamukova wokupinda paruvazhe runopoteredza tabhenakeri nearitari, uye netambo nezvinhu zvose zvaishandiswapo. Kuna Kohati ndiko kwaiva nedzimba dzavaAmirami, vaIsraeri, vaHebhuroni navaIzhari. Ava ndivo vakanga vari vedzimba dzavaKohati. Kuwanda kwavanhu vose vaiva nomwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa kwaisvika 7600. VaKohati ndivo vaiva nebasa rokuchengeta nzvimbo tsvene. VaKohati vaifanira kudzika matende avo nechezasi kwetabhenakeri. Mutungamiri wemhuri yedzimba dzavaKohati akanga ari Erizafani mwanakomana waUzieri. Ndivo vaiva nebasa rokuchengeta areka, tafura, chigadziko chomwenje, aritari, midziyo yomunzvimbo tsvene yaishandiswa pakushumira, chidzitiro nezvose zvaidiwa pakuzvishandisa. Mutungamiri mukuru wavaRevhi akanga ari Ereazari mwanakomana waAroni muprista. Ndiye akagadzwa kuti ave pamusoro paavo vaiva nebasa rokuchengeta nzvimbo tsvene. Kuna Merari ndiko kwaiva nedzimba dzavaMari navaMushi. Ava ndivo vakanga vari vedzimba dzavaMerari. Kuwanda kwavanhurume vose vaiva nomwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa avo vakaverengwa vakanga vachisvika 6200. Mutungamiri wemhuri yedzimba dzavaMerari akanga ari Zurieri mwanakomana waAbhihairi. uye ndivo vaifanira kuvaka misasa yavo nechokumusoro kwetabhenakeri. VaMerari vakanga vagadzwa kuti vave vachengeti vamatende etabhenakeri, mbariro dzayo, mbiru, hwaro, nhumbi dzayo dzose nezvinhu zvose zvaishandiswa pamwe chete nazvo, pamwe chete nembiru dzinopoteredza ruvazhe nehwaro hwadzo, mbambo dzetende netambo dzadzo. Mozisi naAroni navanakomana vake vaifanira kudzika misasa yavo nechokumabvazuva kwetabhenakeri, kwakatarisana nokumabudazuva, mberi kwetende rokusangana. Ndivo vaiva nebasa rokuchengeta nzvimbo tsvene vakamirira vaIsraeri. Ani zvake mumwewo aiswedera panzvimbo tsvene aifanira kuurayiwa. Kuwanda kwavaRevhi vakaverengwa pakurayira kwaJehovha kubudikidza naMozisi naAroni maererano nedzimba dzavo, zvichisanganisira vanhurume vose vaiva nomwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa, kwaisvika 22,000. Jehovha akati kuna Mozisi, Verenga matangwe ose avanhurume avaIsraeri ano mwedzi mumwe chete kana kupfuura pakuberekwa ugonyora mazita avo. Unditorere vaRevhi pachinzvimbo chamatangwe ose avaIsraeri uye nezvipfuwo zvavaRevhi pachinzvimbo chezvibereko zvokutanga zvose zvezvipfuwo zvavana vavaIsraeri. Ndini Jehovha. Saka Mozisi akaverenga matangwe ose avaIsraeri sezvaakarayirwa naJehovha. Kuwanda kwamatangwe avanhurume vaiva nomwedzi mumwe kana kupfuura pakuberekwa vakanyorwa mazita avo kwaisvika 22,273. Jehovha akatizve kuna Mozisi, Tora vaRevhi pachinzvimbo chamatangwe ose eIsraeri, uye zvipfuwo zvavaRevhi pachinzvimbo chezvipfuwo zvavo. VaRevhi vanofanira kuva vangu. Ndini Jehovha. Kuti udzikinure 273 vamatangwe avaIsraeri, unofanira kutora mashekeri mashanu kubva kuno mumwe nomumwe wavo maererano namashakeri enzvimbo tsvene, anorema magera 20. Upe mari yokudzikinurwa kwavaIsraeri vanopfuura uwandu hunodiwa kuna Aroni navanakomana vake. Saka Mozisi akatora mari yedzikinuro kubva kuna vakanga vapfuurira uwandu hwavaya vakanga vadzikinurwa navaRevhi. Kubva kumatangwe eIsraeri akatora sirivha yairema 1,365 amashekeri, maererano neshekeri renzvimbo tsvene. Mozisi akapa mari yedzikinuro kuna Aroni navanakomana vake, sezvaakanga arayirwa neshoko raJehovha. Numeri, chitsauko chechina. Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, Verenga vaKohati, ivo bazi ravaRevhi, nedzimba dzavo nemhuri dzavo. Uverenge varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vanouya kuzoshanda pabasa romutende rokusangana. Iri ndiro basa ravaKohati mutende rokusangana, kuchengetedza zvinhu zvitsvene-tsvene. Kana ungano yosumuka, Aroni navanakomana vake vanofanira kupinda vagobvisa chidzitiro vagofukidza areka yeChipupuriro nacho. Ipapo vanofanira kuchifukidza namatehwe emhou dzomugungwa, vagowarira mucheka webhuruu pamusoro pacho uye vagoisa matanda panzvimbo yawo. Pamusoro petafura yoKuvapo vanofanira kuwarira mucheka webhuruu vagoisa pamusoro pawo ndiro, madhishi uye mbiya nemikombe yezvipiriso zvinonwiwa. Chingwa chamazuva ose chinofanira kuramba chiri pamusoro payo. Pamusoro pezvinhu izvi vanofanira kuwarira mucheka mutsvuku vagofukidza namatehwe emhou dzomugungwa vagoisa matanda acho panzvimbo yawo. Vanofanira kutora mucheka webhuruu vagofukidza chigadziko chomwenje wokuvhenekesa, pamwe chete nemwenje yacho netambo netireya dzacho nemidziyo yacho yose yamafuta anoshandiswa pakuvhenekesa. Ipapo vanofanira kuchiputira pamwe chete nezvimwe zvacho muchifukidzo chamatehwe emhou dzomugungwa vagochiisa pamatanda okutakurisa nawo. Pamusoro pearitari yegoridhe vanofanira kuwarira mucheka webhuruu vagofukidza namatehwe emhou dzomugungwa vagopinza matanda panzvimbo yawo. Vanofanira kutora midziyo yose inoshandiswa pakushumira munzvimbo tsvene vagoiputira mumucheka webhuruu vagofukidza izvozvo namatehwe emhou dzemugungwa uye vagozviisa pamatanda okutakurisa nawo. Vanofanira kubvisa madota paaritari yendarira vagowarira mucheka wepepuru pamusoro payo. Ipapo vanofanira kuisa pamusoro payo midziyo yose inoshandiswa pakushumira paaritari, kusanganisira namakango, forogo dzenyama, foshoro nembiya dzokusasa. Vanofanira kuwarira chifukidzo chematehwe emhou dzomugungwa. pamusoro payo vagopinza matanda ayo panzvimbo yawo. Mushure mokunge Aroni navanakomana vake vapedza kufukidza midziyo yose mitsvene uye kana vava kusimuka, vaKohati ndivo vanofanira kuuya kuzotakura, asi havafaniri kubata zvinhu zvitsvene kuti varege kufa. VaKohati ndivo vanofanira kutakura zvinhu zviri mutende rokusangana. Eriazari mwanakomana waAroni muprista anofanira kuva mutariri wamafuta emwenje, zvinonhuhwira, chipiriso chezviyo chamazuva ose uye namafuta okuzodza. Anofanira kuva mutariri wetabhenakeri yose nezvinhu zvose zviri mairi, kusanganisira nemidziyo yayo mitsvene. Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, Uone kuti rudzi rwavaKohati haruna kuparadzwa kubva pakati pavaRevhi, kuti vararame uye varege kufa pavanoswedera pedyo nezvinhu zvitsvene. Uvaitire izvi, Aroni navanakomana vake vanofanira kupinda munzvimbo tsvene vagorayira murume mumwe nomumwe basa rake nezvaanofanira kuita. Asi vaKohati havafaniri kupinda kundotarisa zvinhu zvitsvene kana kwechinguva, kuti varege kufa. Jehovha akati kuna Mozisi, Verengawo vaGerishoni nemhuri dzavo uye nedzimba dzavo. Uverenge varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vanouya kuzoshanda basa romutende rokusangana. Ndiro basa redzimba dzavaGerishoni pavanoshanda vachitakura mitoro. Vanofanira kutakura zvidzitiro zvetabhenakeri, tende rokusangana, zvifukidzo zvaro uye zvifukidzo zvokunze zvamatehwe emhou dzegungwa, zvidzitiro zvapamukova wokupinda kutende rokusangana, zvidzitiro zvaparuvazhe runopoteredza tabhenakeri nearitari, chidzitiro chapamukova, tambo nemidziyo yose inoshandiswa pakushumira. VaGerishoni vanofanira kuita zvose zvinofanira kuitwa pakushandisa zvinhu izvi. Mabasa avo ose, kungava kutakura kana kuita rimwe basa, zvinofanira kuitwa nokurayira kwaAroni navanakomana vake. Muchavatuma sebasa ravo zvose zvavanofanira kutakura. Ndiro basa redzimba dzavaGerishoni patende rokusangana. Vanofanira kurayirwa pamabasa avo naItamari mwanakomana waAroni muprista. Verenga vaMerari vedzimba dzavo nemhuri dzavo. Verenga varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vanouya kuzoshanda basa mutende rokusangana. Iri ndiro basa ravo pavanoshanda patende rokusangana, kutakura matanda etabhenakeri, mbariro dzayo, mbiru nehwaro, pamwe chete nembiru dzinopoteredza ruvazhe nehwaro hwadzo, mbambo dzetende, tambo, midziyo yavo yose uye nezvose zvinoshandiswa pamwe chete nazvo. Govera murume mumwe nomumwe zvinhu zvaanofanira kutakura. Uhwu ndihwo ushumiri hwedzimba dzavaMerari pakushanda kwavo patabhenakeri, pakushanda kwavo patende rokusangana vachitungamirwa naItamari mwanakomana waAroni muprista. Mozisi, Aroni navatungamiri veungano vakaverenga vaKohati nedzimba dzavo uye nemhuri dzavo, varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vakauya kuzoshanda basa romutende rokusangana, vachiverengwa nedzimba dzavo, vaisvika 2750. Uku ndiko kwaiva kuwanda kwavose vedzimba dzavaKohati vaishanda mutende rokusangana. Mozisi naAroni vakaverenga maererano nokurayira kwaJehovha kubudikidza naMozisi. VaGerishoni vakaverengwa nedzimba dzavo nemhuri dzavo, varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vakauya kuzoshanda pabasa romutende rokusangana vachiverengwa nedzimba dzavo nemhuri dzavo, vaisvika 2630. Ndiko kwakanga kuri kuwanda kwaavo vakanga vari vedzimba dzavaGerishoni vaishanda mutende rokusangana. Mozisi naAroni vakaverenga maererano nokurayira kwaJehovha. VaMerari vakaverengwa nedzimba dzavo uye nemhuri dzavo, varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vakauya kuzoshanda basa mutende rokusangana vachiverengwa nedzimba dzavo, vaisvikira 3200. Uku ndiko kwakanga kuri kuwanda kwaavo vaiva mudzimba dzavaMerari. Mozisi naAroni vakavaverenga maererano nokurayira kwaJehovha kubudikidza naMozisi. Saka Mozisi, Aroni navatungamiri veIsraeri vakaverenga vaRevhi vose nedzimba dzavo uye nemhuri dzavo, varume vose kubvira pane vane makore 30 kusvikira pane vane makore 50 vakauya kuzoshanda basa uye vachitakura tende rokusangana, vakasvika 6570. Mumwe nomumwe akagoverwa basa rake akaudzwa zvokuita sokurayira kwaJehovha kubudikidza naMozisi. Saizvozvo vakaverengwa sokurayirwa kwakaitwa Mozisi naJehovha. Numeri, chitsauko chechishanu. Jehovha akati kuna Mozisi, Rayira vaIsraeri uti vabudise mumusasa ani zvake ane chirwere cheganda romuviri kana kuyerera kupi zvako, kana akasvibiswa nokuda kwechitunha. Uvabudise vose varume navakadzi zvimwe chetezvo, uvabudise kunze kwomusasa kuitira kuti varege kusvibisa musasa wavo wandigere pakati pavo. VaIsraeri vakaita saizvozvo vakavabudisa kunze kwomusasa. Vakaita sezvakarayirwa Mozisi naJehovha. Jehovha akati kuna Mozisi, Uti kuvaIsraeri, Kana murume kana mukadzi akakanganisira mumwe nenzira ipi zvayo, uye saizvozvo akasava akatendeka kuna Jehovha, munhu uyo ane mhosva, uye anofanira kureurura chivi chaakaita. Anofanira kuripira zvizere mhosva yake achiwedzera chikamu chimwe chete muzvishanu chayo, agozvipa zvose kumunhu waakatadzira. Asi kana munhu uyo asina hama yepedyo uyo angapiwa zviri kuripirwa mhosva, muripo uyu ndowaJehovha uye unofanira kupiwa kumuprista pamwe chete negondohwe rokumuyananisira. Zvinotsaurwa zvose zvinopiwa navaIsraeri kumuprista zvichava zvake. Zvipo zvakatsaurwa zvomunhu mumwe nomumwe ndezvake iye pachake, asi zvaanopa kumuprista zvichava zvomuprista. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaIsraeri uti kwavari, Kana mukadzi womunhu akatsauka akasava akatendeka kwaari, akavata nomumwe murume, uye izvi zvikavanzwa kumurume wake uye kusvibiswa kwake kusati kwabatwa, sezvo pasina chapupu pamusoro pake uye asati abatwa achiita izvozvo, uye murume wake akava neshanje mukati make uye akafungira mukadzi wake uye iye mukadzi achinge akasvibiswa, kana dai akava neshanje uye achimufungira kunyange zvake iye asina kusvibiswa, ipapo anofanira kutora mukadzi wake agoenda naye kumuprista. Anofanira kuendawo nechipiriso chegumi cheefa chake. Haafaniri kudira mafuta pamusoro pacho kana zvinonhuhwira pachiri, nokuti chipiriso chezviyo cheshanje, chipiriso chechiyeuchidzo chokurangaridza mhosva. Muprista achamuuyisa agoita kuti amire pamberi paJehovha. Ipapo anofanira kutora mvura tsvene nomudziyo wevhu agoisa guruva rinobva pauriri hwetabhenakeri mumvura. Shure kwokunge muprista amisa mukadzi uyu pamberi paJehovha, achasunungura bvudzi rake agoisa mumaoko ake chipiriso chokuyeuchidza, chipiriso chezviyo cheshanje. Muprista pachake akabata mvura inovava inouyisa chituko. Ipapo muprista anofanira kuita kuti mukadzi uyu apike uye agoti kwaari, Kana kusina mumwe murume akavata newe usina kumbotsauka ukava wakasvibiswa panguva yokuwanikwa kwako nomurume wako, Mvura inovava iyi, iyo inouyisa kutukwa, ngairege kukukuvadza. Asi kana wakatsauka iwe wakawanikwa nomurume wako, uye ukazvisvibisa nokuvata nomumwe murume pachinzvimbo chomurume wako, ipapo muprista anofanira kuisa mukadzi uyu pachituko ichi chemhiko achiti, Jehovha ngaaite kuti vanhu vako vakutuke uye vakurambe paanoita kuti chidya chako chionde uye kuti dumbu rako rizvimbe. Mvura iyi inouyisa kutuka ngaipinde mumuviri wako kuitira kuti dumbu rako rizvimbe uye chidya chako chionde. Ipapo mukadzi anofanira kuti, Ameni, ngazviite saizvozvo. Muprista anofanira kunyora zvituko izvi papepa ipapo agozvisuka mumvura inovava. Anofanira kunwisa mukadzi uyu mvura inovava inouyisa kutukwa, uye mvura iyi ichapinda maari igouyisa kutambudzika nokuvaviwa. Muprista anofanira kutora kubva mumaoko omukadzi chipiriso chezviyo cheshanje agochininira pamberi paJehovha nokuchiuyisa kuaritari. Ipapo muprista anofanira kutora tsama yechipiriso chezviyo sechipiriso chokurangaridza agochipisa paaritari. Shure kwaizvozvo anofanira kunwisa mukadzi uyu mvura. Kana akazvisvibisa uye anga asina kutendeka kumurume wake, ipapo kana zvaitwa kuti anwe mvura inouyisa kutukwa, ichapinda maari igoita kuti arwadziwe zvikuru, dumbu rake richazvimba uye chidya chake chichaonda, uye achava akatukwa pakati pavanhu vokwake. Kunyange zvakadaro hazvo, kana mukadzi uyo asina kuzvisvibisa uye akachena, achasunungurwa pamhosva iyo uye achagona kubereka vana. Uyu zvino ndiwo murayiro weshanje kana mukadzi atsauka akazvisvibisa iye ari mukadzi womunhu, uye kana murume akava neshanje nokuda kwokufungira mukadzi wake, muprista anofanira kumumisa pamberi paJehovha agotevedza murayiro uyu wose kwaari. Murume achange asina mhosva pakukanganisa kupi zvako, asi mukadzi achava nemhosva yechivi chake. Numeri, chitsauko chenhanhatu. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaIsraeri uti kwavari, Kana murume kana mukadzi akada kuita mhiko yakasarudzika, iyo mhiko yokuzvitsaurira kuna Jehovha somuNaziri, anofanira kusanwa waini nezvimwe zvinodhaka uye haafaniri kunwa vhiniga yakaitwa newaini kana nezvimwe zvinonwiwa zvinodhaka. Haafaniri kunwa muto wamazambiringa kana kudya mazambiringa kana akaomeswa. Panguva yose younaziri hwake haafaniri kudya chinhu chipi zvacho chinobva pamuti womuzambiringa, dzingava mhodzi kana mateko zvawo. Mazuva ose okupika kwake kwokuzvitsaura hapana chisvo chichashandiswa kuveura musoro wake. Anofanira kuva mutsvene kusvikira nguva yokutsaurirwa kwake kuna Jehovha yapera. Anofanira kurega bvudzi romusoro wake rirebe. Haafaniri kuswedera pachitunha mazuva ose aakazvitsaurira kuna Jehovha. Kunyange kana baba vake chaivo kana mai vake, kana munun'una kana hanzvadzi vafa, haafaniri kuzvisvibisa nokuda kwavo, nokuti chiratidzo chokuzvitsaurira kuna Mwari chiri pamusoro wake. Mutsvene kuna Jehovha pamazuva ake ose okuzvitsaura. Kana mumwe munhu akafa pakarepo iye ari ipapo, nokudaro akasvibisa bvudzi rake raakakumikidza, anofanira kuveura musoro wake nezuva rokunatswa kwake, iro zuva rechinomwe. Ipapo nezuva rorusere anofanira kuuya nenjiva mbiri kana twana tuviri twenjiva kumuprista ari pamusuo wetende rokusangana. Muprista anofanira kupa imwe yacho sechipiriso chechivi uye imwe yacho sechipiriso chinopiswa kuti amuyananisire, nokuti iye akatadza paakava pedyo nechitunha. Anofanira kunatsa musoro wake nezuva iroro. Anofanira kuzvikumikidza kuna Jehovha panguva yokuzvitsaura kwake, uye anofanira kuuya nomukono wegwayana regore rimwe chete sechipiriso chemhosva. Zvino uyu ndiwo murayiro womuNaziri panopera nguva yokuzvitsaura kwake. Anofanira kuuisa kumusuo wetende rokusangana. Anofanira kupa kuna Jehovha chipiriso chake ipapo, mukono wegore rimwe chete wegwayana risina charingapomerwa kuti rive chipiriso chinopiswa, sheshe yegwayana regore rimwe chete isina kuremara kuti chive chipiriso chokuwadzana, pamwe chete nechipiriso chezviyo nechipiriso chokunwa, uye dengu rechingwa chisina mbiriso, keke rakaitwa noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta, nezvingwa zvitete zvakazorwa mafuta. Muprista anofanira kuuya nazvo pamberi paJehovha agoita chipiriso chechivi nechipiriso chinopiswa. Anofanira kuuyisa dengu rechingwa chisina mbiriso uye agobayira gondohwe sechipiriso chokuvadzana kuna Jehovha pamwe chete nechipiriso chezviyo nechipiriso chinonwiwa. Zvino pamusuo wetende rokusangana muNaziri anofanira kuveura bvudzi rake raakakumikidza. Anofanira kutora bvudzi iro agoriisa mumoto uri pasi pechibayiro chokuwadzana. Shure kwokunge muNaziri aveura bvudzi rokuzvikumikidza kwake, muprista anofanira kuuyisa mumaoko ake bandaoko rakabikwa regondohwe uye keke rechingwa chitete kubva mudengu, zvose zvakabikwa zvisina mbiriso. Ipapo muprista achazvininira pamberi paJehovha sechipiriso chokuninira. Izvi zvitsvene uye ndezvomuprista pamwe chete nechipfuva chakaninirwa uye chidya chakakumikidzwa. Shure kwaizvozvo muNaziri anganwa hake waini. Uyu ndiwo murayiro womuNaziri anenge apikira chipiriso kuna Jehovha maererano nokuzvitsaura kwake pamusoro pezvimwe zvose zvaanenge achigona kupa. Anofanira kuzadzisa mhiko yaakaita zviri maererano nomurayiro womuNaziri. Jehovha akati kuna Mozisi, Udza Aroni navanakomana vake uti, Munofanira kuropafadza vaIsraeri nomutoo uyu muti kwavari, Jehovha akuropafadzei uye akuchengetei. Jehovha ngaapenyese chiso chake pamusoro penyu uye akunzwirei tsitsi. Jehovha ngaarinzire chiso chake kwamuri uye akupei rugare. Saka vachaisa zita rangu pamusoro pavaIsraeri, uye ndichavaropafadza. Numeri, chitsauko chenomwe. Mozisi akati apedza kumisa tabhenakeri, akaizodza akaitsaura pamwe chete nemidziyo yayo yose, akazodzawo nokutsaura aritari nemidziyo yayo yose. Ipapo vatungamiri veIsraeri, vakuru vedzimba avo vakanga vari vatungamiri vamarudzi vari vatariri vavaya vakanga vaverengwa, vakapa zvipiriso. Vakauyisa sezvipiriso zvavo pamberi paJehovha ngoro nhanhatu dzakafukidzirwa nenzombe 12, nzombe kubva kumutungamiriri mumwe nomumwe uye ngoro kubva kuvaviri vaviri. Izvi zvakaiswa pamberi petabhenakeri. Jehovha akati kuna Mozisi, Gamuchira izvi kubva kwavari kuti zvigoshandiswa mubasa patende rokusangana, uzvipe kuvaRevhi maererano nebasa romunhu mumwe nomumwe. Saka Mozisi akatora ngoro nenzombe akazvipa kuvaRevhi. Akapa kuvaGerishoni ngoro mbiri nenzombe ina, maererano nezvaidiwa pabasa ravo, uye akapa ngoro ina nenzombe sere kuvaMerari, maererano nezvaidiwa pabasa ravo. Vose vakanga vachirayirwa naItamari mwanakomana waAroni muprista. Asi Mozisi haana kupa chinhu kuvanakomana vaKohati, nokuti vaifanira kutakura zvinhu zvitsvene pamapfudzi avo. Iri ndiro raiva basa ravo. Aritari yakati yazodzwa, vatungamiri vakauya nezvipiriso zvavo zvokukumikidza kwayo vakazviisa pamberi pearitari, nokuti Jehovha akanga ati kuna Mozisi, Zuva rimwe nerimwe mutungamiri mumwe chete anofanira kuuya nechipiriso chake chokukumikidza aritari. Nashoni mwanakomana waAminadhabhi worudzi rwaJudha ndiye akauya nechipiriso chake pazuva rokutanga. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 uye mbiya imwe chete yokusasa yesirivha yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, rimwe nerimwe rizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10, rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete negwayana rimwe chete romukono wegore rimwe chete zvechipiriso chinopiswa, nhongo imwe chete yembudzi yechipiriso chechivi, uye nzombe mbiri, makondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi, uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chaiva chipiriso chaNashoni mwanakomana waAminadhabhi. Pazuva rechipiri, Netaneri mwanakomana waZuari, mutungamiri waIsakari, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chaakauya nacho chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130, uye mbiya imwe chete yokusasa yesirivha yairema 70 amashekeri, zvose zviri zviviri zvaiva zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, maererano neshekeri renzvimbo tsvene, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10, rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete nomukono wegwayana regore rimwe chete zvechipiriso chinopiswa, nhongo imwe chete yembudzi yechipiriso chechivi uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chaiva chipiriso chaNetaneri mwanakomana waZuari. Pazuva rechitatu, Eriabhu mwanakomana waHeroni, mutungamiri wavanhu vokwaZebhuruni, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 uye mbiya imwe chete yokusasa yesirivha yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chechivi. Dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10, rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete nomukono wegwayana regore rimwe chete zvechipiriso chinopiswa, nhongo imwe chete yembudzi yechipiriso chechivi uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chaiva chipiriso chaEriabhu mwanakomana waHeroni. Pazuva rechina, Erizuri mwanakomana waShedheuri, mutungamiri wavanhu vokwaRubheni, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 nembiya imwe chete yokusasa yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo. Dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10, rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete nomukono mumwe chete wegwayana regore rimwe chete zvechipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi, uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi uye makwayana makono namashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chaiva chipiriso chaErizuri mwanakomana waShedheuri. Pazuva rechishanu, Sherumieri mwanakomana waZurishadhai, mutungamiri wavanhu vokwaSimeoni, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yakanga ichirema mashekeri 130 nembiya yesirivha yokusasa imwe chete yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10 rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete uye mukono wegwayana mumwe chete wegore rimwe chete zvechipiriso chinopiswa, nhongo imwe chete yechipiriso chechivi uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete, kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chaiva chipiriso chaSherumieri mwanakomana waZurishadhai. Pazuva rechitanhatu Eriasafi mwanakomana waDheueri, mutungamiri wavanhu vokwaGadhi, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri ndiro yesirivha yairema mashekeri 130 nembiya yesirivha yokusasa yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10 rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete uye mukono mumwe chete wegwayana regore rimwe chete zvechipiriso chinopiswa, nhongo imwe chete yembudzi yechipiriso chechivi, nzombe mbiri, makondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaEriasafi mwanakomana waDheuri. Pazuva rechinomwe, Erishama mwanakomana waAmihudhi, mutungamiri wavanhu vokwaEfuremu, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 uye mbiya yesirivha yokusasa imwe chete yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10 rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete uye mukono wegwayana wegore rimwe chete kuti zvive chipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi uye nzombe mbiri, makondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaErishama mwanakomana waAmihudhi. Pazuva rorusere, Gamarieri mwanakomana waPedhazuri, mutungamiri wavanhu vokwaManase, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 nembiya yesirivha yokusasa imwe chete yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri 10 rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete uye mukono mumwe chete wegwayana regore rimwe chete sechipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu uye makwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaGamarieri mwanakomana waPedhazuri. Pazuva repfumbamwe, Abhidhani mwanakomana waGidheoni, mutungamiri wavanhu vokwaBhenjamini, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 uye nembiya yesirivha yokusasa yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, ndiro yegoridhe imwe chete yairema mashekeri 10 izere nezvinonhuhwira, hando diki, gondohwe rimwe chete uye negwayana gono rimwe chete rine gore, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete nomukono wegwayana wegore rimwe chete kuti zvive chipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo dzembudzi shanu namakwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaAbhidhani mwanakomana waGidheoni. Pazuva regumi, Ahiezeri mwanakomana waAmishadhai, mutungamiri wavanhu vokwaDhani, akauya nechipiriso. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro yesirivha yairema mashekeri 130 nembiya yesirivha yokusasa imwe chete yairema mashekeri 70, zvose zviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene, zvose zviri zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri gumi rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete nomukono mumwe chete wegwayana wegore rimwe chete sechipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi, uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi namakwayana makono mashanu egore rimwe chete, kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaAhiezeri mwanakomana waAmishadhai. Pazuva regumi nerimwe, Pagieri mwanakomana waOkirani, mutungamiri wavanhu vokwaAsheri, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro imwe chete yesirivha yairema mashekeri 130, nembiya yesirivha yokusasa imwe chete yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri maererano neshekeri renzvimbo tsvene. Zvose zviviri zvakanga zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri gumi rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete nomukono wegwayana wegore rimwe chete kuti zvive chipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi, uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi namakwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaPagieri mwanakomana waOkirani. Pazuva regumi namaviri, Ahira mwanakomana waEnani, mutungamiri wavanhu vokwaNafutari, akauya nechipiriso chake. Chipiriso chake chakanga chiri chendiro imwe chete yesirivha yairema mashekeri 130, nembiya yesirivha yokusasa imwe chete yairema mashekeri 70, zvose zviri zviviri zvizere noupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta sechipiriso chezviyo, dhishi rimwe chete regoridhe rairema mashekeri gumi rizere nezvinonhuhwira, hando duku imwe chete, gondohwe rimwe chete uye nomukono wegwayana wegore rimwe chete kuti zvive chipiriso chinopiswa, nhongo yembudzi imwe chete yechipiriso chechivi, uye nzombe mbiri namakondohwe mashanu, nhongo shanu dzembudzi namakwayana makono mashanu egore rimwe chete kuti zvizobayirwa sechipiriso chokuwadzana. Ichi ndicho chakanga chiri chipiriso chaAhira mwanakomana waEnani. Izvi ndizvo zvakanga zviri zvipiriso zvavatungamiri veIsraeri pakukumikidzwa kwearitari payakazodzwa, ndiro dzesirivha 12, mbiya dzesirivha nokusasa 12 namadhishi egoridhe 12. Ndiro imwe neimwe yesirivha yairema mashekeri 130, uye mbiya imwe neimwe yokusasa yairema mashekeri 70. Pamwe chete madhishi esirivha airema 2400 amashekeri, maererano neshekeri renzvimbo tsvene. Madhishi egoridhe 12 akanga azere nezvinonhuhwira airema mashekeri 120. Uwandu hwezvipfuwo zvechipiriso chinopiswa pamwe chete hwaiti hwando duku 12, makondohwe 12 namakondohwe maduku egore rimwe chete 12, pamwe chete nechipiriso chadzo chezviyo, nhongo dzembudzi 12 dzakashandiswa pachipiriso chechivi. Uwandu hwezvipfuwo zvechibayiro chokuwadzana pamwe chete hwaiti nzombe 24, makondohwe 60, nhongo dzembudzi 60 namakondohwe maduku egore rimwe chete 60. Izvi ndizvo zvakanga zviri zvipiriso zvokukumikidzwa kwearitari shure kwokuzodzwa kwayo. Mozisi akati apinda mutende rokusangana kundotaura naJehovha, akanzwa inzwi richitaura naye richibva napakati pamakerubhi maviri pamusoro pechifukidzo cheareka yechipupuriro, uye akataura naye. Numeri, chitsauko chesere. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura naAroni uti kwaari, Kana uchimisa mwenje minomwe inofanira kuvhenekera nzvimbo iri mberi kwechigadziko chomwenje. Aroni akaita saizvozvo akamisa mwenje yakatarisa mberi kwechigadziko chomwenje, sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Aya ndiwo magadzirirwo akanga akaitwa chigadziko chomwenje. Chakanga chakaitwa negoridhe rakapambadzirwa kubva pahwaro hwacho kusvikira pamaruva acho. Chigadziko chomwenje chakanga chakagadzirwa zvakanyatsofanana nomufananidzo wakanga waratidzwa Mozisi naJehovha. Jehovha akati kuna Mozisi, Bvisa vaRevhi pakati pavamwe vaIsraeri ugovanatsa. Pakuvanatsa unofanira kuita izvi, Sasa pamusoro pavo mvura yokuvachenesa. Ipapo ugoita kuti vaveure miviri yavo yose vagosuka nguo dzavo kuitira kuti vazvinatse. Uite kuti vatore hando duku nechipiriso chayo chezviyo choupfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa namafuta. Ipapo munofanira kutorazve imwe hando duku yechipiriso chechivi, uuye navaRevhi mberi kwetende rokusangana ugounganidza ungano yose yavaIsraeri. Unofanira kuuya navaRevhi pamberi paJehovha, uye vaIsraeri vanofanira kuisa maoko avo pamusoro pavo. Aroni anofanira kuisa vaRevhi pamberi paJehovha sechipiriso chokuninira chinobva kuvaIsraeri, kuitira kuti vagadzirire kuita basa raJehovha. Mushure mokunge vaRevhi vaisa maoko avo pamisoro yehando, ushandise imwe yacho sechipiriso chechivi kuna Jehovha uye imwe yacho sechipiriso chinopiswa kuti uyananisire vaRevhi. Uite kuti vaRevhi vamire pamberi paAroni navanakomana vake ipapo ugovakumikidza sechipiriso chokuninira kuna Jehovha. Nenzira iyi unofanira kutsaura vaRevhi pakati pavamwe vaIsraeri, uye vaRevhi vachava vangu. Mushure mokunge wanatsa vaRevhi nokuvakumikidza sechipiriso chokuninira, vanofanira kuuya kuzoita basa ravo patende rokusangana. Ivo ndivo vaIsraeri vachapiwa zvachose kwandiri. Ndakavatora kuti vave vangu pachinzvimbo chamatangwe vanakomana vokutanga vomukadzi mumwe nomumwe womuIsraeri. Chibereko chose chokutanga chechikono muIsraeri, angava munhu kana chipfuwo, ndechangu. Pandakauraya matangwe ose muIjipiti, ndakazvitsaurira ivo kwandiri, uye ndakatora vaRevhi panzvimbo yavanakomana veIsraeri vamatangwe. PavaIsraeri vose ndakapa vaRevhi sezvipo kuna Aroni navanakomana vake kuti vaite basa patende rokusangana vakamirira vaIsraeri uye kuti vayananisire vaIsraeri kuti varege kuurayiwa nedenda pavanenge vaswedera kunzvimbo tsvene. Mozisi, Aroni neungano yose yeIsraeri vakaitira vaRevhi sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. VaRevhi vakazvinatsa vakasuka nguo dzavo. Ipapo Aroni akavaisa pamberi paJehovha sechipiriso chokuninira, akavayananisira kuti vanatswe. Shure kwaizvozvo vaRevhi vakauya kuzoshanda basa ravo patende rokusangana vachitungamirirwa naAroni navanakomana vake. Vakaitira vaRevhi sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Jehovha akati kuna Mozisi, Izvi ndizvo zvichaitwa navaRevhi, vamwe vana makore 25 kana anopfuura vachauya kuzoshanda basa patende rokusangana. Asi kana vasvika makore 50 vanofanira kuregedza basa ravo uye varege kuzoshandazve. Vangabatsira havo hama dzavo kuita mabasa apatende rokusangana, asi ivo pachavo havafaniri kushanda basa. Zvino izvi ndizvo zvaunofanira kurayira vaRevhi kuti vaite. Numeri, chitsauko chepfumbamwe. Jehovha akataura kuna Mozisi murenje reSinai mumwedzi wokutanga wegore rechipiri shure kwokubuda kwavo muIjipiti. Akati kwaari, Ita kuti vaIsraeri vapemberere Pasika panguva yakatarwa. Muipemberere panguva yakatarwa, panguva yorubvunzavaeni, pazuva regumi namana romwedzi maererano nemitemo yayo nemirayiro yayo yose. Saka Mozisi akataurira vaIsraeri kuti vapemberere Pasika, ivo vakaita saizvozvo murenje reSinai panguva yorubvunzavaeni nezuva regumi namana romwedzi wokutanga. VaIsraeri vakaita zvose sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Asi vamwe vavo havana kupemberera Pasika nomusi iwoyo, nokuti vakanga vasina kuchena nokuda kwechitunha. Saka vakauya kuna Mozisi naAroni musi iwoyo uye vakati kuna Mozisi, Isu tava vasina kuchena nokuda kwechitunha, asi tinodzivisirweiko kuvigira Jehovha chipiriso pamwe chete navamwe vaIsraeri panguva yakatarwa? Mozisi akavapindura akati, Mirai kusvikira ndanzwa zvinorayirwa naJehovha pamusoro penyu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Taurira vaIsraeri kuti, Mumwe wenyu kana zvizvarwa zvenyu kana vasvibiswa nokuda kwechitunha uye kana kuti vari parwendo, naivowo vangapemberera Pasika yaJehovha. Vanofanira kuipemberera nezuva regumi namana romwedzi wechipiri panguva dzorubvunzavaeni. Vanofanira kudya gwayana pamwe chete nechingwa chisina mbiriso nomuriwo unovava. Havafaniri kusiya chinhu kusvikira mangwanani kana kuvhuna mapfupa aro. Pavanopemberera Pasika, vanofanira kutevedza mitemo yose. Asi kana munhu akachena uye asiri parwendo akakundikana kupemberera Pasika, munhu uyo anofanira kubviswa pakati pavanhu vokwake, nokuti haana kuvigira Jehovha chipiriso panguva yakatarwa. Munhu uyo achatakura zvivi zvake. Mutorwa agere pakati penyu anoda kupemberera Pasika yaJehovha anofanira kuita izvozvo maererano nemitemo nemirayiro yayo. Munofanira kuva nomutemo mumwe chete kumutorwa nokuna akaberekwa munyika. Pazuva rakamiswa tabhenakeri, iyo tende yechipupuriro, gore rakaifukidza kubva panguva dzamadekwana kusvikira mangwanani. Gore rakanga riri pamusoro petabhenakeri rakanga rakaita somoto. Ndizvo zvarakaramba rakaita, gore rakaifukidza, uye usiku rairatidzika somoto. Gore raiti kana rasimudzwa kubva pamusoro wetende, vaIsraeri vaifamba pose paimira gore. VaIsraeri vaidzika musasa ipapo. Pakurayira kwaJehovha vaIsraeri vaifamba uye pakurayira kwake vaibva vadzika musasa. Gore paraimira pamusoro petabhenakeri, ivo vairamba vakadzika musasa. Dzimwe nguva gore raigara pamusoro petabhenakeri kwamazuva mashomanana chete. Vaidzika musasa wavo sokurayira kwaJehovha, uye pakurayira kwake vaibva vafamba. Dzimwe nguva gore raingogara kubva panguva dzamadekwana kusvikira mangwanani, uye paraingosimuka mangwanani vaibva vafamba. Paingosimuka gore, angava masikati kana usiku, vaibva vafamba. Kana gore rikagara pamusoro petabhenakeri kwamazuva maviri, kana mwedzi, kana gore rimwe chete, vaIsraeri vairamba vari mumusasa uye vasingafambi. Asi kana rikasimuka, ivo vaibva vafamba sokurayira kwaJehovha. Vaidzika musasa uye sokurayira kwaJehovha vaifamba, vakateerera kurayira kwaJehovha maererano nokurayira kwake kubudikidza naMozisi. Numeri chitsauko chegumi. Jehovha akati kuna Mozisi, Ita hwamanda mbiri dzesirivha yakapambadzirwa ugodzishandisa kudana ungano pamwe chete uye mapoka afambe. Dzikaridzwa dzose dziri mbiri, ungano yose inofanira kuungana pamberi pako pamukova wetende rokusangana. Kana imwe chete ikaridzwa, vatungamiri vakuru vedzimba dzaIsraeri vanofanira kuungana pamberi pako. Hwamanda yeyambiro painoridzwa, marudzi akavaka kumabvazuva anofanira kutanga kufamba. Paunoridza hwamanda yechipiri, misasa yezasi inofanira kufamba. Kurira kwehwamanda kuchava chiratidzo chokuti mufambe, kuti ungano iungane. Muridze hwamanda, asi kwete namaridziro mamwe chetewo. Vakomana vaAroni vaprista ndivo vanofanira kuridza hwamanda. Uyu unofanira kuva mitemo usingaperi kwamuri nokuzvizvarwa zvinotevera. Kana muchindorwa munyika yenyu nomuvengi anokumanikidzai, muridze hwamanda, ipapo mucharangarirwa naJehovha Mwari wenyu uye muchanunurwa kubva kuvavengi venyu. Uyezve, panguva dzenyu dzokufara, pamitambo yenyu yakatarwa uye yemitambo yokugara kwomwedzi, munofanira kuridza hwamanda pamusoro pezvipiriso zvenyu zvinopiswa nezvipiriso zvokuwadzana, uye zvichava chirangaridzo kwamuri pamberi paMwari wenyu. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Pazuva ramakumi maviri romwedzi wechipiri wegore rechipiri, gore rakasimuka kubva pamusoro petabhenakeri yeChipupuriro. Ipapo vaIsraeri vakasimuka kubva murenje reSinai vakafamba vachienda kunzvimbo nenzvimbo kusvikira gore randomira murenje reParani. Nguva ino kokutanga vakafamba sezvavakanga varayirwa naJehovha kubudikidza naMozisi. Mapoka omusasa waJudha ndiwo akatanga kuenda pasi pomureza wavo. Nashoni mwanakomana waAminadhabhi akanga achivatungamirira. Netaneri mwanakomana waZuari akanga ari mukuru weboka worudzi rwaIsakari, uye Eriabhu mwanakomana waHeroni akanga ari mukuru weboka worudzi rwaZebhuruni. Ipapo tabhenakeri yakabviswa, uye vaGerishoni navaMerari vakanga vachiitakura vakatanga kufamba. Mapoka omusasa waRubheni akatevera vari pasi pomureza wavo. Erizuri mwanakomana waShedheuri ndiye akanga achivatungamirira. Sherumieri mwanakomana waZurishadhai akanga ari mukuru weboka worudzi rwaSimeoni, uye Eriasafi mwanakomana waDheueri akanga ari mukuru weboka worudzi rwaGadhi. Ipapo vaKohati vakasimuka vakatakura zvinhu zvitsvene. Tabhenakeri yaifanira kumiswa vasati vasvika. Mapoka omusasa waEfuremu akatevera vari pasi pomureza wavo. Erishama mwanakomana waAmihudhi akanga achivatungamirira. Gamarieri mwanakomana waPedhazuri akanga ari mukuru weboka worudzi rwaManase, uye Abhidhani mwanakomana waGidheoni akanga ari mukuru weboka worudzi rwaBhenjamini. Pakupedzisira, samapoka aichengetedza kumashure kwamapoka ose, mapoka omusasa waDhani akasimuka ari pasi pomureza wavo. Ahiezeri mwanakomana waAmishadhai ndiye akanga achivatungamirira. Pagieri mwanakomana waOkirani akanga ari mukuru weboka worudzi rwaAsheri, uye Ahira mwanakomana waEnani akanga ari mukuru weboka worudzi rwaNafutari. Aya ndiwo akanga ari mafambiro amapoka avaIsraeri pakusimuka kwavo. Zvino Mozisi akati kuna Hobhabhi mwanakomana waReueri muMidhiani, tezvara waMozisi, Tava kuenda kunzvimbo yatakanzi naJehovha, Ndichakupai imi. Handei tose tigokuitirai zvakanaka, nokuti Jehovha avimbisa zvinhu zvakanaka kuna Israeri. Iye akapindura akati, Kwete, handingaendi. Ndiri kudzokera kunyika yangu nokuvanhu vokwangu. Asi Mozisi akati kwaari, Ndapota hangu, regai kutisiya. Munoziva patinofanira kuvaka musasa wedu murenje, uye imi mungava meso edu. Kana mukaenda nesu, tichagovana nemi chinhu chipi nechipi chatichapiwa naJehovha. Saka vakasimuka kubva pagomo raJehovha vakafamba kwamazuva matatu. Areka yaJehovha yesungano yakavatungamirira pamazuva matatu iwayo kuti vatsvakirwe nzvimbo yokuzororera. Gore raJehovha rakanga riri pamusoro pavo masikati pavakasimuka kubva pamusasa. Paingosimuka areka, Mozisi aiti, Haiwa Jehovha, simukai! Vavengi venyu ngavaparadzirwe, vavengi venyu ngavatize pamberi penyu. Payaidzikwa pasi iye aiti, Haiwa Jehovha, dzokai kuzviuru nezviuru zvavaIsraeri. Numeri chitsauko chegumi neimwe. Zvino vanhu vakanyunyuta, Jehovha achizvinzwa pamusoro pokuomerwa kwavo, uye paakavanzwa, hasha dzake dzakamutswa. Ipapo moto wakabva kuna Jehovha ukapisa pakati pavo uye ukaparadza vamwe kumucheto womusasa. Vanhu vakati vachema kuna Mozisi, akanyengetera kuna Jehovha, moto ukadzima. Saka nzvimbo iyo yakanzi Tabhera, nokuti moto wakabva kuna Jehovha ukapisa pakati pavo. Vatorwa vakanga vari pakati pavo vakatanga kupanga zvimwewo zvokudya, uyezve vaIsraeri vakatanga kuungudza vachiti, Ndianiko achatipa nyama kuti tidye? Tinorangarira hove dzataidya muIjipiti tisingatengi, magaka, manwiwa, hanyanisi huru, hanyanisi diki nemhiripiri. Asi zvino tafinwa, hapana chimwe chinhu chatiri kuwana kunze kwemana iyi. Mana yakanga yakaita semhodzi yekoriyanda uye ichiratidzika samazambiringa akaoma. Vanhu vaitenderera vachiinhonga uye vaizoikuya paguyo kana kuidzvura muduri. Vaiibika muhari kana kuita makeke uye yainaka kunge chinhu chakabikwa namafuta omuorivhi. Dova raiti rawira pamusoro pomusasa usiku, mana yaiwawo. Mozisi akanzwa vanhu vemhuri dzose vachiungudza, mumwe nomumwe pamukova wetende rake. Jehovha akatsamwa kwazvo uye Mozisi akatambudzika. Akabvunza Jehovha akati, Seiko makauyisa dambudziko iri pamuranda wenyu? Chiiko chandakaita chisingakufadzei, zvokuti makaisa mutoro wavanhu ava vose pamusoro pangu? Ko ndini ndakaita kuti vanhu vose ava vaumbwe here? Ko ndini ndakavabereka here? Seiko muchindiita kuti ndivatakure mumaoko angu somureri anotakura mwana mucheche kuti ndiende navo kunyika yamakavimbisa nemhiko kumadzitateguru avo? Ndingawanepiko nyama yandingapa vanhu vose ava? Vanoramba vachingondichemera vachiti, Tipe nyama yokudya! Handingatakuri vanhu ava vose ndoga, mutoro unondiremera kwazvo. Kana muchida kundiitira saizvozvo, ndiurayei henyu iye zvino, kana ndawana hangu nyasha pamberi penyu, uye musandirega ndichiona kuparara kwangu. Jehovha akati kuna Mozisi, Uya navakuru vavaIsraeri 70 vaunoziva savatungamiri namachinda pakati pavanhu, uite kuti vauye kutende rokusangana kuti vamire newe ipapo. Ini ndichaburuka ndigozotaura newe ipapo, uye ndichatora mweya uri pamusoro pako ndigoisa mweya iwoyo pamusoro pavo. Ivo vachakubatsira kutakura mutoro wavanhu kuitira kuti iwe urege kuutakura woga. Udza vanhu kuti, Zvinatsei mugadzirire zvamangwana pamuchadya nyama. Jehovha akakunzwai pamakaungudza muchiti, Dai bedzi taiva nenyama yokudya! Takanga tiri nani muIjipiti! Zvino Jehovha achakupai nyama, uye muchaidya. Hamungaidyi kwezuva rimwe chete, kana mazuva maviri kana mashanu, gumi kana 20, asi kwomwedzi wose, kusvikira yabuda mumhino dzenyu uye mukaisema. Nokuti makaramba Jehovha ari pakati penyu uye maichema pamberi pake muchiti, Takambobvireiko kuIjipiti? Asi Mozisi akati, Hezvi, ndiri pakati pavanhu 600 ezviuru vanofamba netsoka, zvino imi munoti, Ini ndichavapa nyama kuti vadye kwomwedzi wose! Zvichavaringana here kana dai vakaurayirwa makwai nemombe? Zvichavaringana here kana dai vakabatirwa hove dzose dziri mugungwa? Jehovha akapindura Mozisi achiti, Ko ruoko rwaJehovha rwakapfupiswa here? Zvino uchaona kuti zvandinoreva zvichaitika here kana kuti kwete. Saka Mozisi akabuda akandoudza vanhu zvakanga zvataurwa naJehovha. Akaunganidza vakuru vavo 70 akavaita kuti vamire vakapoteredza tende. Ipapo Jehovha akaburuka ari mugore akataura navo, uye akatora mweya wakanga uri pamusoro pake akaisa mweya uyo pamusoro pavakuru 70. Mweya wakati wagara pamusoro pavo, vakaprofita, asi havana kuzopamhazve. Kunyange zvakadaro, varume vaviri vainzi Eridhadhi naMedhadhi vakanga vasara mumusasa. Ivo vakanga vaverengwa pakati pavakuru, asi havana kubuda kuti vaende kutende. Asi mweya wakagarawo pamusoro pavo, uye vakaprofita vari mumusasa. Mumwe mujaya akamhanya akandoudza Mozisi akati, Eridhadhi naMedhadhi vari kuprofita vari mumusasa. Joshua mwanakomana waNuni, uyo akanga ari mubatsiri waMozisi kubva paujaya hwake, akataura nesimba akati, Mozisi, ishe wangu, vadzivisei! Asi Mozisi akapindura akati, Ko iwe une godo nokuda kwangu here? Ndinoshuva kuti dai vanhu vaJehovha vose vava vaprofita, uye kuti dai Jehovha aisa mweya wake pamusoro pavo! Ipapo Mozisi navakuru vavaIsraeri vakadzokera kumusasa. Zvino mhepo yakabuda ichibva kuna Jehovha ikasunda zvihuta zvichibva kugungwa, yakazvikanda pasi kumativi ose omusasa zvikaita murwi ungada kuita makubhiti maviri kubva pasi kusvika pangafambwa rwendo rwezuva rimwe chete kumativi ose. Zuva rose iroro nousiku hwose uye nezuva rose rakatevera vanhu vakabuda kundounganidza zvihuta. Hakuna akaunganidza zvaiva pasi pamahomeri gumi. Ipapo vakazviyanika vakapoteredza musasa, asi nyama ichiri pakati pamazino avo uye isati yatsengwa, kutsamwa kwaJehovha kwakapfuta pamusoro pavanhu, akavarova nehosha yakaipisisa. Naizvozvo nzvimbo iyo yakatumidzwa kunzi Kibhuroti Hatava, nokuti vakaviga vanhu vakanga vakarira zvimwewo zvokudya. Vanhu vakabva paKibhuroti Hatava vakaenda kuHazeroti vakandogara ikoko. Numeri chitsauko chegumi nembiri. Miriamu naAroni vakatanga kupopotera Mozisi nokuda kwomukadzi wake aiva muEtiopia, nokuti akanga awana muEtiopia. Ko, Jehovha akangotaura naMozisi oga here? Ko, haana kutaura kubudikidza nesuwo here? Uye Jehovha akazvinzwa. Zvino Mozisi akanga ari munhu akazvininipisa kwazvo, akazvininipisa kupfuura ani zvake pamusoro penyika. Pakarepo Jehovha akati kuna Mozisi, Aroni naMiriamu, Budai muuye kutende rokusangana, mose muri vatatu. Saka vakabuda ivo vari vatatu. Ipapo Jehovha akaburuka ari mushongwe yegore akamira pamukova wokupinda kutende akadana Aroni naMiriamu. Vakati vachibuda vari vaviri, akati kwavari, Teererai mashoko angu. Kana pano muprofita pakati penyu, ndinozviratidza kwaari nezviratidzo, ndinotaura naye muzviratidzo, ndinotaura naye muzviroto. Asi hazvina kudaro kuna Mozisi muranda wangu, iye akatendeka muimba yangu yose. Ndinotaura naye takatarisana pachena kwete nezvirahwe, iye anoona chimiro chaJehovha. Zvino makarega seiko kutya kutaura muchipopotera muranda wangu Mozisi? Kutsamwa kwaJehovha kwakapfuta pamusoro pavo uye akavasiya. Gore rakati rabva pamusoro petende, onei, Miriamu amirepo ava namaperambudzi, akachena sechando. Aroni akatendeukira kwaari akaona kuti akanga ava namaperambudzi. Ipapo akati kuna Mozisi, Ndapota, ishe wangu, regai kuisa pamusoro pedu chivi chataita noupenzi. Musarega achifanana nomwana akazvarwa akafa mudumbu ramai vake, hafu yenyama yake yakadyiwa. Saka Mozisi akachema kuna Jehovha akati, Haiwa Mwari, ndapota hangu, muporesei! Jehovha akapindura Mozisi akati, Dai baba vake vanga vamupfira kumeso kwake, haazainyara kwamazuva manomwe here? Mubudise kunze kwomusasa kwamazuva manomwe, mugomudzosa henyu pashure. Saka Miriamu akabudiswa kunze kwomusasa kwamazuva manomwe, uye vanhu havana kupfuurira mberi kusvikira adzoswa. Shure kwaizvozvo vanhu vakabva paHazeroti vakandodzika musasa murenje reParani. Numeri, chitsauko chegumi netatu. Jehovha akati kuna Mozisi, Tuma vamwe varume kuti vandosora nyika yeKenani yandiri kupa kuvaIsraeri. Tuma mutungamiri mumwe kubva kurudzi rumwe norumwe rwamadzitateguru avo. Saka sokurayira kwaJehovha, Mozisi akavatuma vachibva nokurenje reParani. Vose vakanga vari vatungamiri vavaIsraeri. Haano mazita avo kubva kurudzi rwaRubheni, Shamu mwanakomana waZakuri, kubva kurudzi rwaSimeoni, Shafati mwanakomana waHori, kubva kurudzi rwaJudha, Karebhu mwanakomana waJefune, kubva kurudzi rwaIsakari, Igari mwanakomana waJosefa, kubva kurudzi rwaEfuremu, Hoshea mwanakomana waNuni, kubva kurudzi rwaBhenjamini, Pareti mwanakomana waRafu, kubva kurudzi rwaZebhuruni, Gadhieri mwanakomana waSodhi, kubva kurudzi rwaManase, rudzi rwaJosefa, Gadhi mwanakomana waSusi, kubva kurudzi rwaDhani, Amieri mwanakomana waGemari, kubva kurudzi rwaAsheri, Seturi mwanakomana waMikaeri, kubva kurudzi rwaNafutari, Nabhi mwanakomana waVhofisi, kubva kurudzi rwaGadhi, Generi mwanakomana waMaki. Aya ndiwo mazita avarume vakatumwa naMozisi kundosora nyika. Mozisi akatumidza Hoshea mwanakomana waNuni zita rokuti Joshua. Mozisi akati avatuma kundosora nyika yeKenani, akati kwavari, Kwidzai mupinde nechokuNegevhi uye nomunyika yamakomo, mundoona kuti nyika yakadini uye kuti vanhu vanogarako vakasimba here kana kuti havana, vashoma here kana kuti vazhinji, nyika yavanogara yakadini, yakanaka here kana kuti yakaipa, maguta avagere maari akadiniko, haana masvingo here kana kuti akakomberedzwa. Ko ivhu racho rakadini, rakaorera here kana kuti kwete? Mune miti here kana kuti hamuna? Muedze kwazvo kuti muuye nezvimwe zvibereko zvenyika iyo. Yakanga iri nguva yokutanga kuibva kwamazambiringa, naizvozvo vakakwidza vakandosora nyika kubva kurenje reZini kusvikira kuRehobhi, kwakanangana neRobhi Hamati. Vakakwidza vachipinda nechokuNegevhi vakasvika kuHebhuroni paigara Ahimeni, Sheshai naTarimai zvizvarwa zvaAnaki. Hebhuroni rakanga ravakwa makore manomwe Zoani risati ravakwa muIjipiti. Vakati vasvika pamupata weEshikori, vakatema davi rimwe raiva nesumbu ramazambiringa. Vaviri vavo vakaritakura nedanda pakati pavo pamwe chete namatamba uye namaonde. Nzvimbo iyo yakanzi Mupata weEshikori nokuda kwesumbu ramazambiringa rakatemwa ipapo navaIsraeri. Mazuva 40 akati apera, vakadzoka kubva kundosora nyika. Vakadzokera kuna Mozisi naAroni nokuungano yose yavaIsraeri paKadheshi murenje reParani. Ipapo vakazivisa kwavari nokuungano yose uye vakavaratidza zvibereko zvenyika. Vakapa nhoroondo iyi kuna Mozisi: Takaenda kunyika yamakatituma, uye inoyerera mukaka nouchi, hezvi zvibereko zvayo. Asi vanhu vanogarako vane simba kwazvo, uye maguta akakomberedzwa uye makuru kwazvo. Takaona kunyange zvizvarwa zvaAnaki ikoko, vaAmareki vanogara nechokuNegevhi, vaHiti, vaJebhusi navaAmori vanogara munyika yamakomo, uye vaKenani vanogara pedyo negungwa uye nomunzvimbo inotevedza Jorodhani. Ipapo Karebhu akanyaradza vanhu pamberi paMozisi akati, Tinofanira kukwidza tindotora nyika nokuti zvirokwazvo tinogona kuitora. Asi varume vakanga vaenda naye vakati, Hatigoni kurwisa vanhu ava, vakasimba kutipfuura isu. Saka vakaparadzira mashoko akaipa pakati pavaIsraeri pamusoro penyika yavakanga vandosora. Vakati, Nyika yatakandosora inodya vaya vanogaramo. Vanhu vose vatakaona ikoko vakakura kwazvo. Takaona vaNefirimi ikoko, izvo zvizvarwa zvavaAnaki vanobva kuvaNefirimi. Isu tainge mhashu pakuona kwedu, uye tainge takadarowo pakuona kwavo. Numeri chitsauko chegumi neina. Usiku ihwohwo vanhu vose veungano vakasimudza manzwi avo vakachema zvikuru. VaIsraeri vose vakapopotera Mozisi naAroni, uye ungano yose yakati kwavari, Dai bedzi takanga tafira muIjipiti kana murenje rino! Ko Jehovha ari kuuyireiko nesu kunyika ino zvoongotirega tichindourayiwa nomunondo? Vakadzi navana vedu vachatorwa senhapwa. Hazvaiva nani here kuti tidzokere kuIjipiti? Zvino vakataurirana vachiti, Tinofanira kusarudza mutungamiri tidzokere kuIjipiti. Ipapo Mozisi naAroni vakawira pasi nezviso zvavo pamberi peungano yose yavaIsraeri yakanga iri ipapo. Joshua mwanakomana waNuni naKarebhu mwanakomana waJefune, avo vakanga vari pakati pavaya vakanga vandosora nyika, vakabvarura nguo dzavo. Vakati kuungano yose yavaIsraeri, Nyika yatakapfuura napakati payo tikaisora yakanaka kwazvo. Kana Jehovha achifadzwa nesu, achatitungamirira kuti tipinde munyika iyoyo, nyika inoerera mukaka nouchi, agoipa kwatiri. Chete imi regai kumukira Jehovha, uye musatya vanhu venyika iyo, nokuti tichavamedza. Kudzivirirwa kwavo kwabviswa, asi Jehovha anesu, musavatya. Asi ungano yose yakataura nezvokuti vatakwe namabwe. Ipapo kubwinya kwaJehovha kwakaonekwa patende rokusangana navaIsraeri vose. Jehovha akati kuna Mozisi, Vanhu ava vachasvika riniko vachingondizvidza? Vacharamba kunditenda kusvikira riniko? Kunyange ndakaita zviratidzo nezvishamiso zvose pakati pavo, ndichavarova nedenda ndigovaparadza, asi iwe ndichakuita rudzi rukuru kwazvo uye rwakasimba kukunda ivo. Mozisi akati kuna Jehovha, Ipapo vaIjipiti vachanzwa pamusoro pazvo kuti makabudisa vanhu ava kubva pakati pavo nesimba renyu, uye vachaudza vanhu vanogara munyika ino pamusoro pazvo. Vakatozvinzwa kare kuti imi, Jehovha, mugere navanhu ava, uye kuti imi, Jehovha, makaonekwa chiso nechiso, uye kuti gore renyu rinogara pamusoro pavo, uye kuti munovatungamirira neshongwe yegore masikati uye neshongwe yomoto usiku. Kana mukauraya vanhu vose ava panguva imwe chete, ndudzi dzakanzwa mukurumbira uyu pamusoro penyu dzichati, Jehovha akanga asingagoni kuisa vanhu ava kunyika yaakanga avavimbisa nemhiko, saka akavauraya murenje. Zvino simba raJehovha ngariratidzwe sezvamakataura muchiti, Jehovha anononoka kutsamwa, azere norudo uye anoregerera zvivi nokumukira. Kunyange zvakadaro, haangaregi kuranga ane mhosva. Anoranga vana nokuda kwechivi chamadzibaba kusvikira kuchizvarwa chechitatu nechechina. Zvichienderana norudo rwenyu rukuru, regerai chivi chavanhu ava, sezvamakavaregerera kubva panguva yavakabva kuIjipiti kusvikira zvino. Jehovha akapindura akati, Ndavaregerera sezvawakumbira iwe, asi hazvo noupenyu hwangu zvirokwazvo Uye zvirokwazvo sokuzara kunoita nyika yose nokubwinya kwaJehovha, hakuna mumwe wavarume vakaona kubwinya kwangu nezvishamiso zvandakaita muIjipiti nomurenje, asi vakasanditeerera uye vakandiedza kanokwana kagumi, hakuna mumwe wavo achazoona nyika yandakavimbisa madzitateguru avo nemhiko. Hakuna kana mumwe akandizvidza achazofa akaona nyika yandakavimbisa madzitateguru avo nemhiko. Hakuna kana mumwe akandizvidza achazofa akaiona. Asi nokuda kwokuti muranda wangu Karebhu ano mweya wakasiyana navamwe uye anonditevera nomwoyo wose, ndichamupinza munyika yaakaenda kwairi uye ichava nhaka yezvizvarwa zvake, sezvo vaAmareki navaKenani vachigara mumipata. Dzokai mangwana mufambe makananga kurenje muchitevedza nzira inoenda nokuGungwa Dzvuku. Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, Ungano iyi icharamba ichindipopotera kusvikira riniko? Ndanzwa kunyunyuta kwavaIsraeri vokungopopota havo ava. Saka vaudze kuti, Zvirokwazvo noupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichakuitirai zvinhu zvacho zvandakanzwa muchireva muchiti, Zvitunha zvenyu zvichawira murenje rino, imi mose muna makore 20 kana 20 neanoraudza makaverengwa pakuverengwa uye mukandipopotera, hakuna mumwe wenyu achapinda munyika yandakakupikirai noruoko rwakasimudzwa kuti uve musha wenyu, kunze kwaKarebhu mwanakomana waJefune naJoshua mwanakomana waNuni. Asi kana vari vana venyu vamakati vachatapwa, ndichavapinza kuti vafare munyika yamaramba imi. Asi imi zvitunha zvenyu zvichawira murenje rino. Vana venyu vachava vafudzi muno kwamakore 40, vachitambudzika nokuda kwokusatendeka kwenyu, kusvikira chitunha chenyu chokupedzisira chavata murenje rino. Kwamakore 40, gore richimirira zuva rimwe nerimwe ramazuva 40 amakasora nyika, muchatambudzika nokuda kwezvivi zvenyu uye muchaziva kuti zvinoita sei kuti ini ndirwe nemi. Ini Jehovha ndazvitaura, uye zvirokwazvo ndichaita zvinhu izvi kuungano yose iyi yakaipa yakabatana pamwe chete kuti indirwise. Vachaperera murenje muno, vachafira muno. Saka varume vakanga vatumwa naMozisi kundosora nyika vaya vakadzoka vakaita kuti ungano yose ipopotere Mozisi nemhaka yokuparadzira mashoko akaipa pamusoro pavo. Varume ava vakanga vaparadzira mashoko akaipa pamusoro penyika vakarohwa vakaurayiwa nedenda pamberi paJehovha. Pavarume vakaenda kundosora nyika, Joshua mwanakomana waNuni naKarebhu mwanakomana waJefune ndivo bedzi vakararama. Mozisi akati azivisa izvi kuvaIsraeri vose, vakachema zvikuru. Mangwana acho mangwanani vakakwidza vakananga kumusoro kunyika yamakomo marefu. Vakati, Takatadza hedu, tichakwidza tiende kunyika yatakavimbiswa naJehovha. Asi Mozisi akati kwavari, Sei musingateereri kurayira kwaJehovha? Izvi hazvibudiriri. Musakwidza kumusoro nokuti Jehovha haazi pakati penyu. Muchakundwa navavengi venyu nokuti vaAmareki navaKenani vachasangana nemi ikoko, nokuti makafuratira Jehovha, iye haangavi nemi uye muchaurayiwa nomunondo. Kunyange zvakadaro, nepfungwa dzavo vakaenda vakananga kunyika yamakomo marefu, kunyange Mozisi asina kuenda uye areka yaJehovha yesungano isina kubviswawo pamusasa. Ipapo vaAmareki navaKenani vaigara munyika yamakomo vakaburuka vakavarwisa vakavadzingira kusvikira kuHoma. Numeri chitsauko chegumi neshanu. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaIsraeri uti kwavari, Kana mapinda munyika yandinokupai kuti mugare, uye mukauya nezvipiriso zvinopiswa kuna Jehovha kubva kumombe kana makwai kuti muite zvinonhuhwira zvinofadza Jehovha, zvingava zvinopiswa kana zvibayiro zvemhiko dzakasarudzika kana zvipo zvokupa nokuzvisarudzira kana zvipiriso zvemitambo, ipapo munhu anouya nechipiriso chake achapa kuna Jehovha chipiriso chezvipo chiri chegumi cheefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa nechikamu chimwe chete muzvina chehini yamafuta. Pagwayana rimwe nerimwe rechipiriso chinopiswa kana rechibayiro munofanira kugadzira chikamu chimwe chete muzvina chehini yewaini chive chipiriso chokunwa. Munofanira kugadzira negondohwe chipiriso chezviyo chezvikamu zviviri mugumi zveefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa nechikamu chimwe chete kubva muzvitatu chehini yamafuta, uye nechikamu chimwe chete kubva muzvitatu chehini yewaini chive chipiriso chokunwa, muchipe sechinonhuhwira chinofadza kuna Jehovha. Pamunogadzirira Jehovha nzombe duku sechipiriso chinopiswa kana sechibayiro chemhiko yakasarudzika kana chipiriso chokuwadzana, munofanira kuuya nechipiriso chezviyo chezvikamu zvitatu kubva mugumi cheefa youpfu hwakatsetseka hwakavhenganiswa nehafu yehini yamafuta pamwe chete nehando. Uyezve muuye nehafu yehini yewaini sechipiriso chokunwa, chichava chipiriso chinoitwa nomoto chinonhuhwira chinofadza Jehovha. Hando imwe neimwe kana gondohwe, gwayana rimwe nerimwe kana mbudzana zvinofanira kugadzirwa nenzira iyoyo. Munofanira kuita izvi pane chimwe nechimwe chazvo sokuwanda kwezvamunenge magadzira. Munhu wose anoberekwa munyika yenyu anofanira kuita zvinhu izvi nenzira iyi paanenge achiuya nechipiriso chinoitwa nomoto, chive chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha. Kuzvizvarwa zvinotevera, kana mutorwa kana mumwe womunhu zvake agere pakati penyu akapa chipiriso chinoitwa nomoto chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha, anofanira kuita zvakangofanana nezvamunoita imi. Ungano inofanira kuva nomutemo mumwe chete kumutorwa agere pakati penyu. Uyu murayiro usingaperi kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera. Muchafanana pamberi paJehovha imi nomutorwa. Mirayiro mimwe cheteyo ichashanda kwamuri mose imi nomutorwa agere pakati penyu. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaIsraeri uti kwavari, Kana mopinda munyika yandinokuendesai uye mukadya zvokudya zvenyika iyo, munofanira kupa chikamu kuna Jehovha sechipiriso. Munofanira kupa keke rinoitwa noupfu hwenyu hwokutanga mugoripa sechipiriso chinobva paburiro. Kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera munofanira kupa chipiriso ichi kuna Jehovha kubva paupfu hwenyu hwokutanga. Zvino kana musingatadzi nobwoni kuchengeta mirayiro iyi yakapiwa kuna Mozisi naJehovha, zvipi zvazvo zvakarayirwa naJehovha kubudikidza naMozisi kubva nezuva razvakapiwa naJehovha uye zvichienda mberi kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera, Uye kana izvi zvikaitwa kwete nobwoni, zvisina kuzivikanwa neungano, ungano yose inofanira kupa hando duku sechipiriso chinopiswa, sezvinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha, nenhongo yembudzi kuti ive chipiriso chechivi. Muprista anofanira kuyananisira ungano yose yavaIsraeri, uye vachakanganwirwa nokuti zvakanga zvisina kuitwa nobwoni uye nokuda kwokukanganisa kwavo. Vakavigira Jehovha chipiriso chinopiswa uye nechipiriso chechivi. Ungano yose yavaIsraeri navatorwa vagere pakati pavo vachakanganwirwa, nokuti vanhu vose vakatadza vasingazivi. Asi kana munhu mumwe chete akatadza nokusaziva, anofanira kuuya nembudzana hadzi yegore rimwe chete kuti chive chipiriso chechivi. Muprista anofanira kuyananisira uyo akatadza pamberi paJehovha nokutadza nokusaziva, uye kana ayananisirwa achakanganwirwa. Murayiro mumwe chete iwoyu unoshanda kuna vose vanotadza vasingazivi, angava akaberekerwa muIsraeri kana mutorwa. Asi ani naani anotadza nokuzvikudza, angava akaberekwa muIsraeri kana mutorwa, anomhura Jehovha, munhu uyo anofanira kubviswa pakati pavanhu vokwake, nokuti akazvidza shoko raJehovha uye akaputsa mirayiro yake. Munhu uyo anofanira kubviswa zvachose, mhosva yake inogara pamusoro pake. VaIsraeri vachiri murenje, mumwe murume akawanikwa achiunganidza huni nezuva reSabata. Avo vakamuwana achiunganidza huni vakauya naye kuna Mozisi naAroni nokuungano yose, uye vakamuchengeta mutorongo, nokuti vakanga vasingazivi zvaifanira kuitwa kwaari. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Murume uyu anofanira kufa. Ungano yose inofanira kumutaka namabwe kunze kwomusasa. Saka ungano yakamubudisa kunze kwomusasa vakamutaka namabwe kusvikira afa, sezvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaIsraeri uti kwavari, Kusvikira kuzvizvarwa zvichatevera munofanira kugadzira pfuna pamakona enguo dzenyu dzinenge dzine tambo yebhuruu papfuna imwe neimwe. Muchava nepfuna idzi kuti mudziratidze uye naizvozvo mucharangarira zvakarayirwa naJehovha zvose kuti muzviteerere mugorega kuita ufeve muchitevera kuchiva kwemwoyo yenyu nameso enyu. Ipapo mucharangarira kuteerera mirayiro yangu yose uye muchazvitsaura kuti muve vanhu vaMwari venyu. Kuti muve vanhu vaMwari wenyu. Ndini Jehovha Mwari wenyu akakubudisai kubva muIjipiti kuti ndive Mwari wenyu. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Numeri chitsauko chegumi nenhanhatu. Kora mwanakomana waIzhari mwanakomana waKohati mwanakomana waRevhi navamwe vaRubheni, Dhatani naAbhiramu vanakomana vaEriabhu naOni mwanakomana waPoreti vakazvikudza uye vakamukira Mozisi. Vakanga vane varume 250 avaIsraeri, vatungamiri vaizivikanwa kwazvo muungano vakanga vagadzwa kuti vave nhengo dzamakurukota. Vakauya vari chikwata kuti vazopikisa Mozisi naAroni vakati kwavari, Mazonyanya zvino, ungano yose itsvene, mumwe nomumwe wavo zvake, uye Jehovha ari pakati pavo. Zvino munozviisireiko pamusoro peungano yaJehovha? Mozisi akati anzwa izvozvo, akawira pasi nechiso. Ipapo akati kuna Kora navateveri vake vose, Mangwanani Jehovha acharatidza kuti vanhu vake ndavapi uye kuti mutsvene ndiani, uye achaita kuti munhu uyo aswedere kwaari. Munhu waachasarudza ndiye waachaswededza kwaari. Iwe Kora navateveri vako vose munofanira kuita izvi, Torai hadyana dzezvinonhuhwira uye mangwana muise moto nezvinonhuhwira madziri mugoenda nadzo pamberi paJehovha. Munhu achasarudzwa naJehovha ndiye achava mutsvene. Imi vaRevhi mazonyanya zvino! Mozisi akatizve kuna Kora, Chinzwai zvino, imi vaRevhi, ko, hazvina kukwana kwamuri here kuti Mwari wavaIsraeri akakutsaurai pakati peungano yavaIsraeri vose akakuswededzai pedyo naye kuti muite basa patabhenakeri yaJehovha uye kuti mumire pamberi peungano mugovashandira? Akakuswededzai imi nehama dzenyu ivo vaRevhi, asi zvino mava kuedza kubvuta upristawo. Uku kurwa naJehovha zvamadai kusungana iyemi navose vanokuteverai. Aroni ndianiko wamunopopotera? Ipapo Mozisi akadana Dhatani naAbhiramu vanakomana vaEriabhu, asi ivo vakati, Hatiuyiko. Hazvina kukwana here kuti makatibudisa munyika inoerera mukaka nouchi kuti muzotiurayira murenje? Uye iye zvino munoda kubata ushe pamusoro pedu here? Pamusoro pezvo, hamuna kutisvitsa kunyika inoerera mukaka nouchi, kana kutipa nhaka yeminda neminda yemizambiringa. Muchada kutumbura meso avanhu ava here? Haiwa, isu hatiuyiko! Ipapo Mozisi akatsamwa zvikuru akati kuna Jehovha, Musagamuchira chipiriso chavo. Handina kutovatorera kana mbongoro uye handina kutadzira kana mumwe wavo. Mozisi akati kuna Kora, Iwe navose vanokutevera munofanira kumira pamberi paJehovha mangwana, iwe naivo naAroni. Murume mumwe nomumwe ngaatore hadyana yake aise zvinonhuhwira mairi, hadyana 250 pamwe chete, mugodziisa pamberi paJehovha. Iwe naAroni munofanira kuuyawo nehadyana dzenyu. Saka murume mumwe nomumwe Akatora hadyana yake akaisa moto nezvinonhuhwira mairi, uye vakamira naMozisi naAroni pamukova wokupinda mutende rokusangana. Kora akati aunganidza vateveri vake vose vaipikisana navo pamukova wokupinda mutende rokusangana, kubwinya kwaJehovha kwakaonekwa neungano yose. Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, Zvitsaurei imi paungano iyi kuitira kuti ndivaparadze izvozvi. Asi Mozisi naAroni vakawira pasi nezviso zvavo vakadanidzira zvikuru vachiti, Haiwa Mwari, Mwari wemweya yavanhu vose, mungatsamwira ungano yose here, munhu mumwe chete angotadza? Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Uti kuungano, Sudurukai mubve pamatende aKora, Dhatani naAbhiramu. Mozisi akasimuka akaenda kuna Dhatani naAbhiramu, uye vakuru veIsraeri vakamutevera. Akayambira ungano akati, Sudurukai mubve pamatende avanhu vakaipa ava, musabata chinhu chipi zvacho chinenge chiri chavo, kuti murege kuparadzwa nokuda kwezvivi zvavo zvose. Saka vakasuduruka vakabva pamatende aKora, Dhatani naAbhiramu. Dhatani naAbhiramu vakanga vabuda kunze uye vakanga vakamira navakadzi vavo, vana navacheche vari pamukova pamatende avo. Ipapo Mozisi akati, Muchaziva nezvizvi kuti Jehovha akandituma kuti ndiite zvinhu izvi zvose uye kuti dzakanga dzisiri pfungwa dzangu. Kana varume ava vakafa savamwe vanhu uye vakasangana nezvinongoitika kuvanhu vose, ipapo Jehovha anenge asina kundituma. Asi kana Jehovha akauyisa chimwe chinhu chitsva uye nyika ikashamisa muromo wayo ikavamedza nezvose zvavo uye vakaburukira muguva vari vapenyu, ipapo muchaziva kuti varume ava vazvidza Jehovha. Akati achangopedza kutaura zvose izvi, pasi pavo pakatsemuka, uye nyika ikashamisa muromo wayo ikavamedza, nenhumbi dzavo navanhu vose vaKora nezvinhu zvavo zvose. Vakaburukira muguva vari vapenyu nezvinhu zvavo zvose, nyika ikavafukidza, vakaparara vakabva pakati peungano. Pavakachema, vaIsraeri vose vakanga vakavakomba vakatiza vachidanidzira vachiti, Nyika ichatimedza nesuwo! Ipapo moto wakabuda uchibva kuna Jehovha ukaparadza varume 250 vakanga vachipirisa zvinonhuhwira. Jehovha akati kuna Mozisi, Taurira Eriazari mwanakomana waAroni muprista kuti abvise hadyana parufuse agoparidzira madzimbe kure nokuti hadyana itsvene. Idzo hadyana dzavarume vaya vakatadza vakaurayiwa. Pwanyai hadyana mugoita chifukidziro chearitari nadzo nokuti dzakauyiswa pamberi paJehovha dzikava tsvene. Ngadzive chiratidzo kuvaIsraeri. Saka Eriazari muprista akaunganidza hadyana dzendarira dzakauya navaya vakanga vapiswa, akaita kuti dzipwanyiwe kuti dzigova chifukidzo chearitari, sezvaakarayirwa naJehovha kubudikidza naMozisi. Ichi chaiva chirangaridzo kuvaIsraeri chokuti hakuna munhu anofanira kupirisa zvinonhuhwira pamberi paJehovha kunze kwechizvarwa chaAroni, kuti aregere kuzofanana naKora navateveri vake. Fume mangwana, ungano yose yavaIsraeri yakapopotera Mozisi naAroni vakati, Imi makauraya vanhu vaJehovha. Asi ungano yakati yaungana pamwe chete ichipikisana naMozisi naAroni, vakatarira kutende rokusangana, pakarepo gore rikaifukidza, uye kubwinya kwaJehovha kukaonekwa. Ipapo Mozisi naAroni vakaenda mberi kwetende rokusangana, uye Jehovha akati kuna Mozisi, Ibva paungano iyi kuti ndivaparadze iye zvino. Ipapo vakawira pasi nezviso zvavo. Zvino Mozisi akati kuna Aroni, Tora hadyana yako ugoisa zvinonhuhwira mairi pamwe chete nomoto unobva paaritari, uchimbidze kuenda kuungano undovayananisira. Hasha dzabuda dzichibva kuna Jehovha, denda ratotanga. Saka Aroni akaita sezvakarayirwa naMozisi, akamhanyira pakati peungano. Denda rakanga ratotanga pakati pavanhu, asi Aroni akapisira zvinonhuhwira akavayananisira. Akamira pakati pavapenyu navakafa, denda rikamirawo. Asi vanhu 14,700 vakafa nedenda, vachiwedzera pane vaya vakanga vafa nokuda kwaKora. Ipapo Aroni akadzokera kuna Mozisi pamukova wokupinda mutende rokusangana, nokuti denda rakanga rapera. Numeri, chitsauko chegumi nenomwe. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaIsraeri utore tsvimbo 12 kubva kwavari, imwe chete kubva kuno mumwe nomumwe wavatungamiri. vamarudzi amadzitateguru avo unyore zita romurume mumwe nomumwe patsvimbo yake. Patsvimbo yaRevhi unyore zita raAroni nokuti panofanira kuva netsvimbo imwe chete yomukuru mumwe nomumwe worudzi rwamadzitateguru avo. Udziise mutende rokusangana pamberi pechipupuriro pandinosangana nemi. Tsvimbo yomunhu wandichasarudza ichabukira mashizha, uye ndichagumisa kupopota uku kwavaIsraeri kuri kuramba kuripo pamusoro pako. Saka Mozisi akataura navaIsraeri, uye vatungamiri vavo vakamupa tsvimbo 12, imwe chete iri yomutungamiri mumwe nomumwe wamarudzi amadzitateguru avo, uye tsvimbo yaAroni yakanga iri pakati padzo. Mozisi akaisa tsvimbo idzi pamberi paJehovha mutende rechipupuriro. Fume mangwana Mozisi akapinda mutende rechipupuriro uye akaona kuti tsvimbo yaAroni, iyo yaiva yakamirira imba yaRevhi, yakanga isina kungobukira bedzi asi yakanga yatungira yava namaruva uye yabereka maarimondi. Ipapo Mozisi akatora tsvimbo dzose kubva pamberi paJehovha akaenda nadzo kuvaIsraeri vose. Vakadzitarisa, ipapo murume mumwe nomumwe akatora tsvimbo yake. Jehovha akati kuna Mozisi, Dzorera tsvimbo yaAroni pamberi petende rechipupuriro kuti ichengetwe sechiratidzo kuvanhu vanondimukira. Izvozvi zvichagumisa kundipopotera kwavo kuti varege kufa. Mozisi akaita sezvaakarayirwa naJehovha, izvozvo ndizvo zvakaitika. VaIsraeri vakati kuna Mozisi, Isu tichafa hedu, takarasika, takarasika isu tose. Ani naani achaswedera patabhenakeri yaJehovha achafa. Ko isu tose tichafa here? Numeri chitsauko chegumi nesere. Jehovha akati kuna Aroni, Iwe navanakomana vako nemhuri yababa vako munofanira kuva nebasa rokutakura mhosva dzinotadzirwa nzvimbo tsvene, uye iwe navanakomana vako bedzi ndimi munofanira kuita basa rokutakura mhosva dzinotadzirwa basa rouprista. Uya nehama dzako, ivo vaRevhi, vanobva kurudzi rwamadzitateguru ako kuti vazobatana newe uye vagokubatsira iwe navanakomana vako pamunoshumira pamberi petende rechipupuriro. Vanofanira kuva pasi pako uye vanofanira kuita mabasa ose etende, asi havafaniri kuswedera pedyo nemidziyo yenzvimbo tsvene kana aritari, kana kuti mose ivo newe muchafa. Vanofanira kubatana newe vagoita basa rokuchengeta tende rokusangana, basa rose rapatende, uye hakuna mumwezve anofanira kuswedera pauri. Munofanira kuva nebasa rokuchengeta nzvimbo tsvene nearitari kuti hasha dzirege kuwira pavaIsraerizve. Ini pachangu ndakasarudza hama dzako ivo vaRevhi pakati pavaIsraeri kuti vave sechipo kwauri, vakumikidzwe kuna Jehovha kuti vaite basa patende rokusangana. Asi iwe chete navanakomana vako ndimi mungashanda savaprista pazvinhu zvose zviri paaritari nezviri mukati mechifukidziro. Ndiri kukupai basa rouprista sechipo. Ani naani anoswedera panzvimbo tsvene anofanira kuurayiwa. Ipapo Jehovha akati kuna Aroni, Ini ndimene ndakugadza kuti uve muchengeti wezvipiriso zvinopiwa kwandiri, zvipiriso zvose zvitsvene zvinopiwa kwandiri navaIsraeri ndinozvipa kwauri iwe navanakomana vako somugove wako uye ugova mugove wako wamazuva ose. Iwe unofanira kuva nomugove wezvipiriso zvitsvene-tsvene zvinosara pane zvinopiswa, pazvipo zvose zvavanondivigira sezvipiriso zvitsvene-tsvene, zvingava zvezviyo kana zvechivi kana chipiriso chemhosva. Chikamu ichocho ndechako iwe navanakomana vako. Muchidye sechinhu chitsvene-tsvene. Murume wose achachidya. Chinofanira kuva chitsvene kwamuri. Izvi ndezvako zvakare, chimwe nechimwe chinotsaurwa kubva pazvipo zvose zvezvipiriso zvinoninirwa zvavaIsraeri. Ndinokupa izvi iwe navanakomana vako navanasikana vako somugove wako wamazuva ose. Munhu wose weimba yako anenge akachena angazvidya hake. Ndinokupa mafuta omuorivhi akaisvonaka uye waini yose yakaisvonaka nezviyo zvavanovigira Jehovha sezvibereko zvokutanga zvegohwo ravo. Zvibereko zvose zvenyika zvavanovigira Jehovha zvichava zvako. Munhu wose weimba yako anenge akachena angazvidya. Zvinhu zvose zvakatsaurirwa Jehovha muIsraeri ndezvako. Chibereko chinotanga kuzarura chizvaro, chingava chomunhu kana chezvipfuwo, chinopiwa kuna Jehovha ndechako. Asi munofanira kudzikinura mwanakomana wose wedangwe uye dangwe rose remhuka dzisina kunaka. Kana zvava nomwedzi mumwe chete, unofanira kuzvidzikinura nomutengo wedzikinuro wakatarwa wamashekeri mashanu esirivha maererano neshekeri renzvimbo tsvene, rinorema magera 20. Asi haufaniri kudzikinura mhuru nzombe yedangwe, gwai kana mbudzi, zvitsvene. Usase ropa razvo paaritari ugopisa mafuta azvo sechipiriso chinoitwa nomoto, chive chinonhuhwira zvinofadza kuna Jehovha. Nyama yazvo ichava yako sezvakangoita chityu chechipiriso chokuninira nechidya chokurudyi zvagara zviri zvako. Ndinokupa zvose zvipiriso zvitsvene zvakatsaurirwa Jehovha navaIsraeri, iwe navanakomana navanasikana vako somugove wako wenguva yose. Isungano yemunyu nokusingaperi pamberi paJehovha kwamuri mose iwe nezvizvarwa zvako. Jehovha akati kuna Aroni, Iwe haungawani nhaka munyika mavo, uye haungavi nomugove nenhaka pakati pavaIsraeri. VaRevhi ndinovapa zvegumi zvose zvavaIsraeri senhaka yavo, kutsiva basa ravanoita pavanenge vachishumira patende rokusangana. Kubva zvino zvichienda mberi, vaIsraeri havafaniri kuswedera kutende rokusangana kuti varege kuva nemhosva yezvivi zvavo vakazofa. VaRevhi ndivo vanofanira kuita basa patende rokusangana uye vagotakura zvakaipa zvavanhu. Uyu mutemo uchagara uripo kusvikira kuzvizvarwa zvinotevera. Ivo havangawani nhaka pakati pavaIsraeri. Pachinzvimbo chaizvozvo ndinopa kuvaRevhi nhaka yezvegumi zvinopiwa kuna Jehovha navaIsraeri. Ndokusaka ndakati kwavari, Havangavi nenhaka pakati pavaIsraeri. Jehovha akati kuna Mozisi, Taura kuvaRevhi uti kwavari, Pamunogamuchira zvegumi kubva kuvaIsraeri zvandinokupai senhaka yenyu, munofanira kupa chegumi chezvegumi sechipiriso chaJehovha. Chipiriso chako chichaverengwa kwauri sechezviyo zvinobva paburiro kana muto wewaini unobva pachisviniro chewaini. Nenzira iyi nemiwo munofanira kupa chipiriso kuna Jehovha kubva pazvegumi zvose zvamunogamuchira kubva kuvaIsraeri. Kubva pazvegumi izvi munofanira kupa mugove waJehovha kuna Aroni muprista. Munofanira kupa somugove waJehovha chakanakisisa uye chikamu chitsvene chezvinhu zvose zvamunenge mapiwa. Uti kuvaRevhi, Pamunouyisa chikamu chakanakisisa, chichagamuchirwa kubva kwamuri sechakabva paburiro kana pachisviniro chewaini. Iwe nemhuri yako mungadya henyu zvakasara zvose, chero pamunenge muri, nokuti ndiwo mubayiro wenyu webasa renyu rapatende rokusangana. Hamungazovi nemhosva pachinhu kana muchiuyisa chikamu chakanakisisa chacho, ipapo hamungazosvibisi zvitsvene zvavaIsraeri uye hamuzofi.